Sorry guys, Thursdays I don't normally do my lives, but nasi dudzirai hodo. Okay, I hope to see you kuseri oro ndikakuedza hapa inonyadzogona kuita. I'll try to edit because I can see une green button. Anyway guys, muri sei maswera sei mamuka sei maneru salibonani dumela madekwa napodhi muri sei guys. Sorry guys, kundona ne Thursday and once it my live on Thursday, but there's this other lady who post ponera nesuro Wednesday. I think going nesuro ndikam-post ponanga kumbirenga cha ndasura ndiri busy. I'm very tired. And I want to have an early sleep. Anoona tozoita mangwana. So semuna nana promise guys, the promise the credit ka I had to bring her pano kuti zowa kuti sisi vanosungwa chinzi vakaba mwana. Vanoba mwana seiko. Zvakafamba sei kuti kwanzi vakaba mwana. Handiti maona. Saka tiri pano guys, asi Saturday dza guest wedu ari mu comment section ndamuona anditika ndoda ngoti ndikudzei kuti guys marangarigwa kune kurangarigwa chako chakwamaita iko zvino musachatambura guys nyaya dzema lunch box evana ekuindisa kuchikoro anditika musachatambura kubva nhasi guys handi muri kunzwa tine mamwe vedu kuda mangoona mafidlo ongati kwa mafidlo adepi ndichimuoneka handiti seeing is believing handiti munyatsa kugutsa meso muri kuona guys ayo maleza koti mazimba ari pamusoro apo ari muri kuona koti madoritos muri kuona guys koti madoritos koti malezi koti mazimba ndika koti machocolates malunch bar ari muri kuona koti zvepingi zvo mayogurt guys madrinking yogurt andi muri kumaona ayo guys. So it's a very big gamba. Anamona machokolates acho akatowanda mamari mukati yakawanda machokolates acho wena mune tape yese mune PS I love you mune PS I love you mune bar one akawanda machokolates acho mune igare inonzi chikwe ichikere this one what's the name of it bar kuchasekere babu lunch bar and lunch bar. So guys, murukuona ka hamba first ni hamba yekutanga usanetseke ma lunch box evana breakfast ivana chinda chikoro makuseni unongotenga chinhu chako ichi handika opti drinking yogurt yake nepacket yake yemasimba oenda kuchikoro mangwana zve woti drinking yogurt yake woti nechichocolate handitika kusera mangwana zvoti drinking yogurt yake woti nemadoritos handiti kusera mangwana zvoti drinking yogurt yake woti malays handitika uchingochinjanisa lunch box yemwana apasa zvichiroka muka makusera uchitadza uchimhanyira kubasa ukanonoka kuitira mwana scaftin handika iyi scaftin padiaries yauya iyi scaftin guys get this hamba right from a filling station handika the filling station vekumukaka kuya kudovi kuya handitika iyi ndo hamba ishi yaunongoenda mamuya unotenga handitika only 299 you get your hamba 299 watowana chi hamba yako handitika wakutodi wakutoitira mwana ma lunch box. Saka guys mozita ndakutaridzai animona mozita ndakutaridzai mahamba saka please andimazoona saka ndiyawasena nezvadoidoi mani tikuita zvinhu zvepara live handi muri kuona ka. Saka guys ma lunch box evana andika ngatengere vana even uri ku UK kana uri ku UK kana uri ku America kana ku Australia just order your hampers andika make up zvo deliver kwarari zvoenda kwarari animona kana wadi watenga hamba yako we just make sure kuti inongopekwa late time inosunga transport zvosvika makuseni ma drinking yogurt anosvika chingori fresh akadai zvosvika zvakangonaka animona zvosvika zvangonaka hanzi how much 299 hanzi tozvida izvi yes chanas izvi ndozvo zvakatonaka izvi 299 zihamba rako rose right ewe kudorema ramema zihamba rako ingwaita right ewe just top up topinda muhamba number 2 guys ndiregerewe topinda muhamba number 2 guys hamba number 2 ndiyo iyi munyaseona hamba number 2 ndeiyi hamba number 2 ishi handiti ine chicken poloni mukati the enterprise chaidzo kwete dzenhema dzedze the enterprise hani muri kuona mune chicken poloni mukati moita iyi french poloni chicken poloni ishi ndaiona apa ishi
chicken polony irapa ndaiona mune 2 mapoloni aya moita madrinking yogurts moita zi5 rita rejuice anditika ita my legal dzokera kubasa kudzoka ntakutwara nyasha tiri kumboita zvo titoriwo pabasa futi baba neso titoriwo pabasa ufunge saka tikadangotimhanyise zvako iwo isusuwo tisingadli haunti ya being selfish here mnin'ina kubhula waito zvosvika then mune zijuice iri handiti mune dovi iyi second yamba iyi handika mune dovi 1 kg yedovi 1 kg yedovi iri ende dovi ravo ronaka handimaona then moita maviena handimaona moita maviena umu handimaona mamamboiswa cheese ndikati cheese kana hazviiti nokuti cheese inokanganisika nekurumidza handimaona saka ndeimwe hamba yogurt arimo futi imo mukatumu handitika mayo drinking yogurt neyogurt chaiyo zvirimo handiti so guys ndo hamba number 2 same price handitika saka zvanjede right now ndichapinda namba yavo handika for 15 minutes then ndozoibvisa kuti mutore namba handitika imi munongoti moenda kunhamba moti wotenga uriko kuuk ndodati namba yangu deliver wakati moronga she can also put paDHL handika kunokwangwanatsakana paDHL zvikaenda handimaona so zvinoenda kwarare poshia zvinoenda handimaona saka guys musasare ilunch box ndezvevana izvi malunch box evana handimaona malunch box evana handimazviona malunch box evana saka musasare guys so what I'm going to do pane chicken futi vane huku dzechiboy dziya dzekunaka dzandakambokutaridzaiwo dziri dzangu dziya ivo vane dzavowo kujobek huku kana uchida kudya huku ine hundoro ine hunaku hwemandoro kwati handika uchida kudya huku yanonzwa kuti ndadya huku uchinyatsokunyengenyura mabhonzo huku yechiboy is the way to go mabroile emwe unozati mimi GMO handi 2 weeks 3 weeks kuno chite huku yatoita tinoda idzi huku idzi munoti chiine chirunga zviya tinoda idzi dzihuku idzi inodzichikwa idzi zvinenge zviri natural izvi munozviti kudii gara zviya guys taura itinze munozviti kudii zvinhu zviri munozviti kudii maorganic zvinoda zvinhu zviri organic huku yechiboy andika inonyatsofidwa kusvikira yakwana yekuti unyatsodya uchinzwa uromba hwekunaka kwehuku ndikataura nyaya yehuku yechiboy ndovavanawo mate angu kuda kudonha mumuro masikana kukara zvakunoita ndoda kuda kuchidira chizlavu ndachitodla iyo huku iyoyo handimaona nemupunga handimazviona saka imi guys modi yes handimaona saka guys huku dziripo zvakare handitika 75 rand yako huku dzechiboy hauna nidhe kunoundura kana kunocheka huku kuna mwana unohla kucheka huku seni kudai inenge yakatogadzikwa kudhara iwe chaungonotenga chite huku yako pafilling station murandbag muya kumukaka wakakora kuya wobva wasvika kopfuura uchitenga nemukaka wakakora nedovi rako woenda kumba kwako wonoita machikichori nemhuri paweekend handiti unyatsobika rodrana yako iyoyoyo wobva wati nomupunga wacho pasaidhi imi guys kana kuisa mupunga une dovi guys woisa mupunga une dovi momona rice riya rine dovi riya riya white rice riya momona dovi imi hamuzvipami motikaveji pasaidhi come on guys ndo huku dzokudla idzi handimanzwa ndo huku dzokudla kwete kudla huku dzogwarisa idzi dzama2 weeks idzi dzamapirits idzi dzekubayiwa majekiseni idzi atidi idzodzo toda huku especially isusu vari kunoona diaspora takasoguma kudya huku dziri organic rini dzinowanikwa kuzimbabwe ndokwadzinowanikwa kuno kuSouth Africa kunokudya huku zvokwadika 2 weeks huku kwai yatove bho makambozvionepi zvakadaro 2 weeks makambozviwanepi saka rodrana yako 75 rand wotenga yakatogadzika kudhara wotongosvika uchinochekerera mupoto uchitobika hapana zvokucheka hapana zvokuundura hapana zvokuita sei handitika right saka ndakuisa nhamba dzavo handitika vanoda kutotanga kutovabata musina maorders enyu mubva mataurirana kuseri muchitotaurirana muchitonzwisisana handitika kuti moita sei saka right now I'm pinning nhamba dzavo handiti +27 handiti kuitira vamwe vari kunze uku +27 ndizvo chaizvo chaizvo uzorega mwana achinda kunhingikiri kuchikoro asina kana nhingikiri guys mwana asina kana scaftini asi takutadzai panapa pane maboarding hambers zvakare pane mahambers aripo emaboarding school handika evana vari kumaboarding school kana uine mwana wako ari kuboarding school pane mahamba zvakare aripo but ayo mahamba evana vekuboarding school saka akati kurei because anenge akagadzirwa akati one day kuitira kuti vana valaste
sezvo vanenge vari kuchikora ukwanise kuona mwana wako everyday aripo zvakare mahamba akadaro handika evana vekuboarding school handiti but revana vekuboarding school zihamba iri rinenge richinzi 1000 handika rinenge richinzi 1000 ndaona rine zvese mukati zihamba reboarding school ngoti isu pana mwana ndaboarding school saka ndachigozopiwawo iriro zihamba richiridi asi riripo zihamba rekuboarding school handika rinenge rine zvimapinats zvazvo zvinonakanaka zvemuno izvi masimba iwaya anenge arimo mayogati iwaya arimo matomato sauce arimo 24 yemabhinzi 24 yemafishi 24 yemabifu salad cream arimo imomo ndamaona salad cream chimwe chifuti chandaona chirimo maswitsi arimo imomo mune chikafu chamunongofungidzira chataingodya tiri boarding chese chechiya zvataingoda kutengwa dovi racho riripo futi imomo zvataingotenga tiri kuningikiri tichidya tiri boarding school paya zvese ndazviona zvirimo muningikiri muhamba iyo yeboarding school anomaona ine zvese zvokuti mwana anotopedza nguva achingotsetsemura zvakarimo achingotsetsemura zvakarimo handiti mazviona saka vari kudawo zviva nekuboardinga ino kuti vakawanda venyu vana makaisa kumaboarding school handitika makaisa vana kumaboarding school because of various reasons handiti ehei muri kushanda kwamunenge muri just make an arrangement navo vefilling session kuti ini mwana wangu ari pachikoro pakati how best can we send grocery yemwana wekuboarding areceive kuchikoro vakati changamu zvavo chandovadira vakati changamu vanoorganiza kuti chikoro kune mwana ndekupi hamba yemwana yosvika sei handitika hamba yosvika kuchikoro ikoko handitika right ndo zviripo muchanoita ndex hapana zvandatotaura ndipapa hapana imwe extra fee ichadiwa ndatopedza so ndine ndatopedza saka guys let's support one of our own handitika let's support one of our own varimo vecape town mukangotaimira musoro sumukambobhoza chinda kucape town voga hamba yotogadzikwa ipapo wotopuwa munhu inosvika mangwana kuseni iwe wakamirira hamba yako handimaona inotosvika mangwana makuseni to wakatomirira hamba yako handimaona wotogamuchira hamba yako right zvandati ndidaridza nazvo zvomuchiziva izvi guys regai tinde munyaya yedu yanhasi nokuti chetongoti ndaona zvangu kuti guest ari mucomment section saka haisi nyaya sterek ndika munhu akati mudhayari akati changamu ndo zvandafarira hanzi ndokumbirawo madetails ekunotengeswa dovi kwainga ndapina one nhaye vasikana namba ndapina moya zvekuwhatsapp mirai ndapina number 1 zvekuwhatsapp makutodisturba kalive kuasikana naye asikana namba ndakapina chirege kuya kuwhatsapp tichitanga kuita kuchita nyaya yedu yanhasi handitika right danda ndachida kumuedha fair panja ndichaoni comment yake ndachida kunyatsa kumuedha apa guest auye zvino handichaoni comment yake right yes mainini kwadona sei nesta vamwe vari kuendeserwa chikafu boarding school vana vari kuendeserwa chikafu maybe zvosiyana zvodhipenda nechikoro maybe zvodhipenda nechikoro hello maswera seiko mainini aiwa isitaswera isu kuri sei kwamuri vari kukitchen tokumbira kuti mumbomira kuti gwendere ndiro dzenyu itai zvishoma because mukuti disturba tiri pabasa kunoko mashuwa kavari kukitchen aiwa taswera isu mainini tinokugamuchirai pachirongwa motudzowo kuti imi ndzimani nyaya yakusvisai panapa nhasi ndeipi chandangoona ndangoona kuti mati muri masvingo saka ndikati aiwa murimo wangu zve masvingo zvenyu tohwereketa hedu tiri pano ava tohwereketa hedu tiri pano apa saka imi munonzani plus zvakafamba sei nyaya yakusvisai pana ndeyei masvingo yakati changamu zvenhai mainini tichangamu tisuka masvingo takachangamu naitodiko nanhu vemasvingo vatishungurudzane kungwarisa kwavakaita vakangwara vanhu vemasvingo kunai hondo correct chakaipa nenetwork maihodo chakaipa nenetwork maihodo hello tsvagai pana network inonyatsobata zvakanaka nekuti muri kuita muchikata-kata thank you Daisy maihodo hello tsvagai pana bata network zvakanaka tsvagai pana network zvakanaka naka tisinyatsokunzwai muri kukata muri kumboita muchikata kutomboshaikwa chaiko
speak zvakanaka. Tinyaso kukunzwai. Ndasvika pairi hapana pambiri yatakunzwai zviri nani. Chimbotsanangurai, chimbotaura itinzwe kana yatiza tokuudzai. ndenge ndasvika pairi. Iyo zvino mahosvika. Madohosvika chaiko. ndina sisi vangu vakasungwa vari kusouth kupretoria. Alright, vakasungwa sei? Chii chakaitika? Titangirei tangai pamavambo enyaya. Tangai pakasotangira nyaya chaipo chaipo. Nyaya yakadotangira apa. Ndo pazvaveko zvino kusvika apa. Sisi vangu vakauya kunoku pakashayika baba. Mai hodo. Okay, nyaya yakatangira pakashayika baba vedu vakashayika kunoku. Vashayika ndokubva sisi vangu vabva kuSouth Africa vachiuya kuno kumusha. Vauya kuno kumusha vakabva vaenda kuHarare kunotora zvinhu zvababa. Halo? Taurai, handei. Vauya kuzotora zvinhu zvababa kuHarare. Vasvika kumba kwamai vechimwana chavakauya nacho chocho. Kumwana chihazadzi yababa vedu. Ndokubva auya naye kuSouth vakanga vari two vanava, musikana nemukomana. Ini ndobva ndasanganawo nemukomana, iye ndobva auya nemusikana. Auya nemusikana ikoko. Ndichibva ndazotevera ndichida kodwa wangu mwana waifamba nabamukuru wangu. Bamukuru havanaoni ibofu, vanoita zvokupema. Saka vaifamba nemwana wangu ndiye aivatungamirira. Chimwana changu chenhamba 2 chikomana. Saka pandakasvika ndakasvika kuchinzi sisi venyu vasungwa vari kunzi vakaba mwana. Ndikati mwana upi ndiyana here? Zvikanzi vari kunzi vakamuba kuZimbabwe. Ndikati aivo hana kumuba, vakatoya vari 2. Labvu ndakatosara naye. Zvikanzi ndo maripoti egwa akaitwa nabamukuru avo. Saka ndipandakaenda kumba kwaLeta ndakaona waFriko ndibva ndaenda kujere kwanga aiswa. Zvikanzi baba Bela vakanga vati vanoda kundigara napa. Ndikaramba. Saka ndobva kabva giraji rangu navo. Inini ndakavaudza kuti hazviiti. Plus vakabva vati chinipa mwana uyu. Nokuti inini mwana wadaifamba naye akadzokera kuZimbabwe. Kubvira mwana wangu mukomana chinhamba 2 elders. Alright, mirai mai hodo. Mati mimi bamukuru murume watete. Ndo vanga varipo vanogara kuno South Africa. Ndo saka vatete vakashayika. Vatete varipi? Vatete ava vakashayikira kuCape Town. Vanga vatobva kuno kuPretoria vakaenda Cape Town. Vatete ava vasingaoni. Vanga vasingaoni. Mirai tinyatsonzwisisa. Vatete vanga vasingaoni. Vakashayikira kuCape Town. Vatete vanga vasingaoni, bamukuru vanga vasingaoni. Bamukuru vasingaoni, vatete vangu vasingaoni, baba vangu ini vanga vasingaoni, mai vangu futi vanga vasingaoni. Ko zvakafamba sei nhai mai nodo kuti imba yose musaoni, vasaoni? Baba vangu mai vane 3 vanga vasingaoni, but vana vatete vakashayika vese vari 2 nababa vangu vakashayika. Saka sofa kwangosara vanoona 4. Chii chinoitika kuti imba yese isaone, vanhu vakawanda mufamily 1 vase vangozvarwa vasingaoni kudaro? Chii chinoitika? Nditozivi because ndinenge vangozvarwa vabereki vangu ari mapofere. Okay, saka imi vana vakazvarwa imimi munoona mose? Isu tese tinoona, isusu takangozvarwa 3 tinongori vasikana 3 chete. Asi tese tinoona. Alright. Right. Saka vatete vashayika paya, bamukuru ndobva vasara. Bamukuru vanga vasisina munhu anovatungamirira kuenda kumarobhotsi, ndizvo? Vavasisina, vaitombofamba nasisi vangu vava vachitovabata ruoko vachienda navo kumarobhotsi kunopema. Okay. Saka sisi pavakanga vazorega, handiti ndo pavakasisi vaenda kuZimbabwe, ndo pavakanoya nevana vani vevatete vavo, ndizvo? Vakanouya nekamwana ikako kasikana kanonzi Liana, mwana wavatete, mwana waPrimu.
umwana wa mwana tete venyu vekushaika ivava saka kuna baba vamuzukuru saka kuna bamukuru avamuzukuru kuna bamukuru avamuzukuru but primo wacho havasivo baba vake ndistepfather baba vake vanonzi vamusendekwa okay ndistepfather asi baba ava vaichiziva kuti mwana uyu naye uyu vaichiziva kuti mwana uyu naye uyu ndewa mwana wemuzukuru wavo mwana womukadzi wavo womwana womukadzi wavo vaizviziva vaizviziva because paakatouya vakabva vatoti kuna sisi vangu tindipa mwana uyu ndiende naye kumarobhoti topema naye aleti akati hazvidi ndikupei mwana musikana munde naye muchinogara naye kumarara stati kodzo vanogara pamarara stati pamapepa pai pane wazonyaupe pabridge so pane chimusika so alright saka vanogara idestitute havana pekugara vanogara maplastic saka vauda kukumbira mwana wese wemukadzi vakutombogara kuti veuti vachinge vasagirwa imba nasisi vangu vakazobva kuti veuti vachida kudzokera kunogara marastat sofandopa vari kugara kumarastat alright saka batiche vafa bamukuru ava vasingaoni vakasara voda kutora mwana wehanzvadzi yemukadzi wavo anovesisiva kualeta uyu kuti voda kuroora vaida kumuroora saka iye akazviramba akati akamanda zvokundigara nakaka chinde munoudza vana bamunini variko ndokakabhagiraji apa saka iye vakaona kuti semunhu warambaka ndobva vamuti ndoda kufikisa kwavakatota kuti ndinoda kutokufikisa ndobva vasvika vachinoripota pai pasendro vachiti pai waba mwana kuzimbabwe right mwana uyu sisi venyu aleta pavakatora mwana uyu vachinda vakawirirana here namai vemwana kuzimbabwe vakatowirirana yangwe mukavafonera nae mwana nhamba dzo ndakakupai dziripo vakatotaurirana dziro ndatopototaura naye achiti handina chitupa ndo chiri kundinetsa ndikatomuti ndakuna vatete alright saka bamukuru vanoripota kuti kune munhu wakaba mwana vaimudii zvokubva vanoripotera munhu asi vaida kurepa mwana wemwana wemustep muzukuru uyu vaimudii saka varipotera uyu aleta kudaro aleta anobva asungwa achinzi wakaba mwana atosungwa last year rino iri ratova gore rechitu atova negore ne7 months akujera akangogara nyaya yake haisi kutongwa anongonzi november wombonzi december wombonzi january alright saka nokuti zviri kuitika nezvekudai ndakataura newe nezuro paya ndikakurambira inini kuti nyaya yako iyi maihodo haiiti ine maburi havangasungirwi kunzi vakaba mwana pasina because vanopruvha vabereki vemwana vakangotaura kuti no mwana ndewedu tisi takapa chiihama yedu haangasungirwi kugara 2 years ndosaka ndakutsa nharo paya saka iwe wakazohaya loya wakatsvaka loya iwe uchiti abatsire sisi vako sezvo vasiri kutongwa vasiri kutagwa anything vagara mujere umu macells nguva close to 2 years now tokuti 1 year 6 months saka ini ndazobata loya wenyu wamakatsvaka uya ndichibva ndamubata ndobva ndataura naye loya uyu saka ari willing zvake kuti auye pano ati munogona nofonera kana maapa live ndotsanangura sakukudza kwadaita nezuro kuti nyaya haisi yekuba mwana asi kuti anogona kuva akasungirwa child trafficking handiti kana vakanoripota kuti ane mwana zvinoda kuzigira kuti mwana akapinda nepai nokuti from lawyer what he is telling me ari kuti even sisi vakava namapepa ekugara musouth africa mwana akahazi chisi kuzikamwa kuti akapinda sei ndizvo ndizvo zvoka tikuirana ehe so ndabvunza loya ndikati ko sei munhu iye chitupa ane bhepi plus mwana hanawo makadhi vakaita zvekujamba vese aiwa kuna kudiwa kwamakadhi kunodiwa passport kuno kusouth africa saka ndabvunza loya handitika kuti ko sei munhu agara nguva yakareba uyu asina kupiwa chi bell because hatisi kunzwisisa kuti zviri kufamba sei vakataura kuti aiwa muforena munhu haana kana passport haana kana bepa so kukoti and it's very true and reasonable kukoti vanenge vakuti she's a flight risk because pane ma-allegations ari strong but loya ndamubvunza kati alright iwewo what's your defense handika uri kuplana kuti nyaya iyi uchaitwista sei mukoti ende sezvisinei regai ndibate loya ndifonere loya auye pano handika titaure naye pano mese makateerera muchinyatsonzwa handiti ndo kuti iwe unyatsogutsikana unzwe kuti nyaya iri kufamba papi yasvika papi in case manga musiri kuita communication naye regaiti bate loya alright right. This is the
answering service for. Go for a Zoom. Let's try again. This is the answering. Como tá passando nem manja. This is the answering service. Phone ya lawyer is chapinti. I don't know why. But the voter na isho shme manja. Unless are mu road. Because anga chindiri kushiri kubasa. This is the answering. Okay. Anga chindiri kubasa ndofunga sadasvika. Saka lawyer inini matauriro anga achita. Anga achiti try WhatsApp tone. Anga achiti nyaya iyi kai iye aritoramba akaramba kukoti nyaya yenhingirikiri ye child trafficking because they have to prove handitika musendera message zvikanzi nokuti ndakatoramba kuti nyaya yechild trafficking is a very serious offense saka ndikaramba ndakatsikirira nyaya yekuti tiinde neiyo yechild trafficking haibudi antoona anogona to akabatwa nemhosva anogona piwa kana 20 years kana 30 years saka ini ndakaramba nyaya yechild trafficking but nyaya iripo iri kunzi sisi vako iye akaichinja mukoti hanzi nokuti mwana uyu akabatwa here pamarobots saka sisi vako vari kuchajwa nechild negligence pane macharges 2 aripo pane yechild trafficking poita yechild negligence yekuti mwana akawanikwa ari ega pamarobots pasina munhu mukuru aivapo saka sisi vako sofa vane nyaya 2 dziri mukoti uri kunzwisisa saka ndopaanga achiti tikuda kuzama kufaita so nyaya yekutanga ndati ndikupe uve clear kuti what is going on chiri kuita sisi vako vasapiwe bail chekutanga sisi vako vanotiza kwete kuti vanotiza but government inenge ichifunga kuti ikavareleasa havasi munhu wemuno iflight risk vanotiza vodzokera kana kuzimbabwe havachawanikwi because pane maserious allegations aripo 2 sisi vako havana passport havana mapepa ekutaridza kuti ndiani vanobva kupi saka koti yakwanisi kuvareleasa because munhu asingazikanwi kuti ndiani dii vanga vaine passport dii vakapiwa bail nyaya yekushaya passport iyi ndo yavagarisa mukati saka koti yavo right now koti date ravo rakasetiwa musi wa is it 10 November if I'm not mistaken 10 November 15 November somewhere there but ndemuna November ndo pane next ichi koti date ravo handiti kuti vaoneke kuti ingapinda iri mutrial so last year chakadelaya ndechekudai kuti nyaya ipinde mumanhingikiri mukoti inyaya yekuti nyaya yecovid ndo yakadelaya but this year yakapostponiwa handika ikanzi yozopinda muna November amunoti kupanzwisisa here so ini njani mubvunzo wangu wano kwauri ndokuti ungachiziva here kuti pane nyaya yechild negligence iripo handina ndisingazivi because pandakaendako ka inakanditi kwanzi vakauya nevanhu kuzotora mwana nesimba vakabva vaenda kunoripota ndokutaura kwaakaita saka ndosaka ndizirondai kuti nyaya yako haina kunyatsoperera rega nditsvage lawyer because iwe hausinya hauna information wakaita kuudzwa rega ndidzifambire nyaya dzacho nokuti ndo kudepartment kwangu kufambira nyaya ndinyatsonzwisisa kuti zvii zvakaitika because nyaya haisi kunyatsonditira mushe haina musoro haina muswe saka only to find kuti anitori ne2 macharges mwana ari kunzi akawanikwa akanongwa nemasocial services ari ega pamarobots pasina munhu anotungamirira wacho handitiri kuona saka ukazobvunza aleta achakuudza umubvunza kuti naye aleta ko mwana zvanonzi akawanikwa ari ega pasina munhu wacho waitungamirira what was going on chichakaitika ndo imwe nyaya yatomutsikirira iyo because mwana uyu aripi izvozvo this week maiodo halo mwana aripi asiri yega because paakabatwaka iye because iye aleta anoti kwai pavakauya vakatora mwanaka vakabva vamanya vakanoripota kuti mwana uyu tamutora nokuti wanga ari pamarobhoti pane zvakanoita ivo bamukuru because ndipavakauya ikokoka bamukuru vakati ndoda mari yekuti ndikwanise kunomubudisa ndikati moda mari tikandoda 20,000 kana tichindipei 15,000 ndine ndodamburisa nyaya ndikati ndichikokupai mari yacho nyaya havachakwanisi kudamburisa because vakatoenda achida kudanda kutufuwa nyaya right nyaya havachakwanisi kudamburisa because pandataura naloya wenyu ndazokumbira nhamba dzemupurisa akaita nyaya handiti ndikataura nemupurisa ari kuita nyaya kunoku
nyaya iyi yakatochinjwa kupretoria majestic inonzi regional majestic court payanga iri. Nyaya yasetwa kuenda kuhigh court. Nyaya iri kupinda because these are serious allegations. Iri kuenda kuhigh court. Saka nyaya yakatransferwa kuhigh court. Saka aleta kana vachizoenda kukoti yekupretoria muna November hamusi kuzonomuwana ikoko. Anditi mupurisa ati nyaya yave kuenda kupi? Yave kuenda yakaiswa kuhigh court. Ende ndazobvunzawo futi lawyer after ndataura nemupurisa aconfirm all the same thing. Kuti chi nyaya yakatransferwa kuhigh court. Saka mwana aripi? Mwana ari ikoko kuPretoria ndo kwaari. Kunani? Ari kuPretoria kunani? Hanzi akatogwa. Mimi baba mukuru kuti pavakamutora because vakambogara naye kuManana start. Ndobva azotogwa. Moti wakatogwa nani bamukuru? Mwana akatogwa ndosaka ndiri kuudza kuti vanhu vari kukuudza nyaya munin'ina havasi kunyatsokudza zvizere. Waona? Ndosaka ndakuti rega ndidzifambire nyaya dzacho because ndaitoona kuti wokutaura zvokuudzwa. Mwana akatobatwa pamarobots ari ega akatorwa nemasocial workers. Izvozvi mwana as we are speaking ari musocial welfare. Ndo maari. As we speak right now, mwana ari musocial welfare. Akatorwa nevanhu vemutemo. Saka mwana ave kubhilonga kugovernment South Africa. Mwana haasisiri wenyu. Mwana haasisiri wasisi vako. Mwana right now ave maoko South African government. Ndo vakamubata, vakamutora pamarobots, ndo vakaenda naye. Ndo vakavhurisa kesi. Bamukuru vako iwewe. Azvitere kuti mumufonere aleta wacho because iye zvifoni yake iri kupinza. Ataure. Achangotuudza zvaanongotuudza izvozvizvi but nyaya iripo ndeyekuti nyaya yave kuhigh court. Nyaya ichiro bamukuru vakati ndipei 100,000 chiro vakati 5,000 sava penyu because nyaya yakanakwa yave haisisina reverse. Mira nditrai kutora namba dzaaleta ndimufonere. Ramba wakadaro. Nyaya haisisina reverse payave. Dzaleta ndo dzakanzi maiprita nditi? Ndidzodzo. Okay. Right. Takumufonera. To copy the song as your welcome tone, please press hash twice. Charges apply. Aleta yes, sorry zvako kukufonera tozati uri muchizarira. Uri sei? Right. Uri kutaura nevanonzi SIS MELLY. Ndiri right, uri sei? Muri seiko mukati? Mukati makaoma. Watojaira kasi? Gore nehafu urimo? Saka uri chikafu muri kupiwa henyu? Chikafu ndokupima. Hakuna chikafu? Chikafu hakuna. Iwe. Munozati masauzi emuSouth Africa musina machikafu? Torarama nechingwa chainjo sadza apo neapo chingwa magirazi maviri. Zvinhu zvaoma inyaya yeCovid yakaafecta. Right. Tikuzama kubatsira wena munin'ina. Tell us nyaya yakafamba sei? Nyaya yakamira yakadai. Ndakaenda kumba 2018. Ndaenda kumba 2018 ndichifambira rufu rwababa. Nepatasikaisaviga baba. Tatadza kuviga baba. Baba vaigara nemwana wavatete. Musikana iva nevana vake vaitema navo. Baba vadarota izvozvo. Hama dzababa dzakabva dzati zivana nehama dzamai vako vatabva tadivana zvakanaka nekamudzukuru kadiki aka. Already mwana mwana wavatete anga agara achindiziva. Akati asi ini ndiri kuda kuroorwa asi murume wako haari vana vandinavo nokuti idhotisteni vana ava vari baba vavo. Saka zvadiniwo kuti munditorere vana ava vaviri muchengete nokuti munhu angachitibatsira kuchengeta vana ava ndebaba venyu sekuru vangu vati vashaya. Hold on munin'ina.
Foni inopindwa sinopindwa zvechitotsi guys. Kune vari kuti foni inopinda but inopinda zvechitotsi. Kuno South Africa anything is possible. Ukabhadhara even anenge mugadhi anenge ari paduty mukawirirana inopinda foni but auishandise pese pese. Muri kuona kuti manheriko zvino. Saka vana mbuya vaya vanenge vakagara uko kuchimba chavo ava vari museu ravo. Saka vanoita vanotofonerana nehama dzavo varimo mukati momo. Handika saka ari mukati akavharirwa as we speak but foni dzinopinda. Enderera mberi akunobva zvadi. Ndatora mwana uya ndaenda naye kwaChivi ndikagara kwaChivi ndikaenda unayopata bhuku ndikati havana mwana wakatete wangu vazukuru vangu vaviri ndokuona kuti mari yandinayo haikwandiiaaafrica ndikandati mari yandinayo tiri kundokundomairana mari yandinayo ndakuita nemwanamusikana ndokuti mukomana kuSouth Africa kunoitiwa zvemadrugs endada kuti ndisiraine mwana musikana unoko asisekudzakufara akarekirewa saka iwe chii chitakaimwe hamutete igare nemwana wako mukomana nakuoni ndavakuindakuda bhasi ndobva ndakatirwa nemunun'una wangu kududzira naye ndakatirwa nemunun'una wangu kududzira naye ndobva ndakudza mwana pazuku kafukamere mwana mamuona here vakati mwana tadi tamuona asvika ndakuda bhasi ndauya kunonani nariyana kamwana kacho kasikana akatogara kubva 2019 tete nobva vashaya tete vakasheta musa 19 tete vasheta vakabva kumushaita zvekuti zvamurume wavo nobva ndamuza ndikati banguru mukadzi wenyu makaita nawo ana 12 ashaya ndikuzivisei tete vangu vanga vasingaoni banguru vangu vanga vasingaoni ndobva tarenga nani nabanguru vaya nevamwe vezvigamana nevezvishamwari ndobva tienda kucape ndobva tafonera kana baba tikati vana baba kwamusati masikasirei nokuti vari kusapiyani padhuzapa vakati hanga asina kupedza kuroora isati wikuona asina kupera kuroora tikati wemakuomesera ti ihama yedu ndinokumbira voruregerero ngatizorodzereravo hama yedu zvakanaka tigozotaurirana kana hama yedu yachasei yavigwa vakatombesera baba ndinda ndakunda kuti asipinda nemhosva manje navabereki ndikati asiwazina unakavone pane vana kana musina muripo vana ava vakuva pane vamwe vana vasikana kana vakarora zvadii mubatsireki kunoga vana ivavo hama yedu yachasei yavigwa nekuti iso hama yedu ndiyanga iri paproblem yakati zvamuru 10 years dzese achigara ari oga handimakuona akuomesera mutorwa nobva ndafonera munin'ina wangu munin'ina wangu akauya ndiwa nepasipoti ndikati isu ngatiita sei ngativige vatete vedu nobva tividza vatete vedu tiri vaviri nobva tadzoka banguru vaya vaya vanga vachipa 10,000 rand tadzoka vakati ndakuda kugara nemi tadzoka vakati ndakuda kugara nemi nokuti ndabatsira hama yedu ndikati vakuda kugara neni ini ndine murume ndaitomisa mwana wangu kudiki ka2015 ndikati ine ndine nevabali mwana wamunoona ava kwanzi ayo mari yangu kana musikadodi kundipa 10,000 iritoiya neinterest ndikangodziwa kuda kutamba ina ndichina mukadzi ndagara imba ndanga ndichida zvatakapona ngavatete vedu hazvidini ndiyakutoda inini ndozotata kukengenesana ndozvandakubatsira yayo nevamwe gama vechamwariwo ndikati banguru vari kuti zvakadai zvikadaiwo vakatikanzula zvakanakanaka ndobva zvapera zvakadaizvo zvapera zvakadero banguru vakati aiwa mari yangu iko zvino yava pa20,000 mari yangu kuchiri kungoida ndikati nebanguru ike inodziko isingaburi vadoro mwana wavo vaifamba naye wasevanaye ndobva asungwa aba indine mubereka ndizvoti ndiri mwana wavo vanhu vasingaoni ndobva ndatora mwana wamunun'una wangu wandaigara naye anoziva ndobva ndapamba mukuru vaye vakagarana akagara naye makore mairi akagara ekuti ndowatindirezvo bangu chikamo chemwana chekuti achienda kuchikoro chichakwana ndanga ndichikumbirawo mwana kuti achinodzidza kudzokako kuti azvize kunoku inyange handina zvakakwana dzinozonoita nemasocial work vanga vasingachadi nemwana banguru vanga vasingachadi nemwana banguru vakabva vawana umwe wavandofara naye kumusha ndobva aipindira nyaya inobva tikanzila kati aiwa baba imi kana zvamakuita kuti mwana arambe achipemha
asingaendi kuchikoro maburisa mwana ngaende kuchikoro ndobva ndatora mwana uya ndikati ndikamuendesa kumusha vakaramba vachingosunzira nyaya yekuti ngatidi kasikarotose asiona vandivhurira ti kazi anditi wakaba mwana kuzimbabwe ndikati kundekaba mwana kuzimbabwe namba dzamai vemwana ndizodzi taurai navo muzoti vakafamba sepamwe vanhu vemakohwa vanenge vachida kupindira pakati peukamazoredu ukazi ini ndiri kuda mari yangu pasina mari yangu ndichasira mujeri ndatoona mapurisa toti ndatotengera mwana zvese nokuti mwana iye anga achikwereta kuchikoro anga ava negore asingabhadhari fees saka maefisi ndaunganidza mari yenifomu ndanga ndaunganidza mari yechikafu chese ndandatenga zvanga zvavo ndatoona mapurisa toti akati wakaba mwana ndikati mwana ndina kuba zvakamira zvakadai vanguru vaya vakatuma vanhu vavo vavakatuma kuzondiona kumasesi vatuma vanhu vavo kuzondiona kumasesi tangu ichafira imomo ngatora vakurorwa navanguru ndikati aiwa nevaida kundiroora zvavo zvakanaka kuti tiende kumushinda notaura pachita kweyo ivo vanokuroora vakambokuona vanokuziva ivo vasingaoni vakaona kuti wakaita sei zvavanoda kukuroora ndikati dai vanga vachida mukadzi ka ngatiende kumusha vanotaura kuti ini ndiri kuda mukadzi vapuwe mukadzi wenhaka andika zvino vakundidzanyira nokutika kuti vari kuona kuti baba vangu vamba vasara vahombe vaita sei vazorora saka vakuramba vachinditongera chitoro ndandikwanisi kuramba murume wangu ndichidaro banguru nokuti banguru ava ndakavatarira ndinovatoresa baba vangu rusazi zvingaiti zvese zvimene zvaitika ndii ndichivaudza kumusha zvakamira zvakadai kumusha zvakamira zvakadai kumusha zvakamira zvakadai saka iko zvino kana vakuti vanoda kundiwana zvangofana nekuti vari kuda kuvaita nemwana vavo ndikati kuda ayoga yandasindidzai mwana kune madhokezi maviri vakavata neumwe mwana anozilati ndikati Mulazi pandakaita kubedi bridge 2009 ndichiuya kuzviga mai vangu vakashaikira kunoka mulazi ndakamona bedi bridge ukamutora mwana handina mutora ipapo vakandiudza vakati mana ava vakunzwa vakatiza kuharare vari vaviri vachiti vakutevera maiti south africa saka vana ava musikahwaya vavakuti vakutibirawo nesu vanhu vasingaoni vana vavabereki vavo tikati regai tange tafambisa nhau yerufu kana nhau yerufu yapera tozoona kuti ndotora vana ava ndodini navo ndokwanisa kutora hwani umwe wetora hwani togova vana ndakadzokera 27 kumusha ndikasangana nemwana ndakutodzoka mfinda pane vanhu vasingaoni ndosa ndaona vanonzi vamakusha dhirisi nyaya yemwana webedi bridge ndainzwa futi tikati nokuti handikwanisi kudarirapo ndisina kana kuaa kuti isivabereki chakangokurira vanhu vasingaoni havanga vasingaoni vanhu watoita ukauya sindedambukowilati wakandipira akandipira mari kunozonoona kuti kuresina kwava kusazaafrica zvanga zvadi kuti waune maziso ndore mwana unogona kumutarisa mufambiro wanenge achiita nokuti isipati pano hativoni ndobva ndatora mwana uya ndobva ndauya naye ndatora mwana uya ndobva ndauya naye 2012 ndobva adira vamwe mai vasingaoni 600 vaenda kunobatanidza mari akavabira 600 zangu vakaitanga vakati ini ndakudaita sei ndakusisa ndakutoera zvenyu zvefeichichi ndikati aiwa hazvinesi mwana ndiye wangu regai nditengese ichi tv handinayo ndikupechi mari ndobva ndatengesa tv yangu ndobva ndavapa mari yavo vanonzi medenisa precious mhlanga ndobva ndavapa mari yavo ndikati unyazi mwanangu unoona kuti chii kurarama kwakadai hakusi upenyu rarama nenzira yakanaka ndobva ndaenda naye kuna mukoma wake ndikati libati ungati upenyu hwava kuita kuna kulokesheni kurangu ahundifadzi nemhaka kuti akumbira vabereki vake vasingaoni saka ini ndingamuchengeta sei libati uya nobva asainira social work nobva agara kumasocial work kubva 2012 kusvika 2020 saka yava kutaurwa kwezikaenda kavatana mwana nefoti
sei. Noti ndanzwa kuti une 2 macharges, ndanzwa kuti kune 2 macharges aripo so far. Mwana uyu pakatorwa nemasocial worker akatorerwa papi? Pai. Mwana akatorerwa paMarara ndipo akatorerwa. Anga inani musi wakatorwa? Mwana ngombe atwana baba wake anga akatorerwa paMarara. Ndina ukora kandisunga vaitongogara naye vakadaro handikuzi vati vakazoenda kumasocial worker kana vakazoti handizivi nokuti banguru vangu nemwana wavo mukomana wa19 ndiye vakagara naye kuti ndizive kuti vakaendesa kumasocial worker kana vakazoendesa kuti hapana chandinoziva asi ndakangozoti sema kuda kugara nemwana musikana anitoungano. Aiwa, mwana akatorwa nemasocial worker and banguru vari kuclaima dhanzi kuti ndikuroore kana ndikuburitse kana kuti mari hazvichaiti kuti vanhingirire vakuburitse pave nenyaya ndati ndingokuprepare a letter handiti I know kuti you are strong, you have been there for 1.5 years. Ndatry ndataura naloya wako zvakare ndatry ndatsvaga mupurisa aita ari kuti akaita kesi yako nokuti akaisa kukotika ende ndikataura naye akanditsanangurira so kesi ichabviswa kwauri ikoko iri kuiswa kuhigh court. Saka date rakwanzi November ndikabvunza kuti nemhaka yei musina kumupa bail ndopandaudzwa kuti hauna kana mapepa ekutaridza kuti ndiwe ani. Saka kana uri mapepa imi munoziva mutemo muno South Africa munhu anogona hanzi unenge uri flight risk munhu anogona kutiza. Ndikati kubva last year makamuchengeta zvikanzi no last year remember the covid was high handika but this year trial date rako rasetwa is it 14 50 handichazivi date randaudzwa kuti uri kuenda kutrial kupi ku high court. So ndazobvunza lawyer wako ndikamuti nayo yanzvadzi saka what's your plan, what's your game plan, because nyaya iripo panapa pari kunzi child trafficking and that's a serious allegation. Zvikanzi no iyoyo ndikuzviziva ndakatoikudubura ndakairamba because havasi kukwanisa kuprova kuti chi mwana akapinda sei munomu havasi kukwanisa kuprova. Saka iyoyo muri kuramba hameno plan yenyu muri kutoronga nalawyer hanzi tongostika to that nalawyer kuti at least ibviswe kunhingikiri inonzi chi kune iyoyo yari kutaura yechild trafficking isare iri child negligence. Saka ndo charge yaari kuti ndiri kutsimbirira nayo because havasi vakatadza kuprova kuti mwana uyu akapinda sei muSA. Animona saka inini yechild training ndiri kuiramba which if all goes well that November yacho yo panyaya yenegligence yoyi semunhu atogara kudhara gore kana kuti wakunosvika 2 years urimo vanogona zvako ipapapo ndipo unogona kuti kupiwa mutongo wako kuti unogona kupiwa suspended sentence handitika yekuti inosuspendwa kana kuti unogona kupiwa hako kana kuma 6 months kana 3 months handitiwaona uri kunzwa. Saka toda ngotiwo usimborimo because nyaya yacho payave isusu inini charamba ndingotsikirana nalawyer uitona kuti zviri kufamba sei nalawyer handiti if kana zviri possible musi wacho wauchatongwa tichange tiripo tichatomeka sure tauya tamirawo mukoti momo tizo kuti zviri kufamba sei then kana paine panokondestika noti tikada kuti titenge kumhanya iko zvinodidika tinokanganisa case uri kuona tinokanganisa kesi yako tikada kuti zvezvo tikaitezodididi tinotokanga negligence iri nani kesi iri nani sterek pane child trafficking. Saka ndatonguti hadzvanzi rambai makadzvanya so I just hope tichanzwa naye kuti zviri kufamba sei then namba since ini ndinadzo ndichangozotiwapo neapo usiku ndichifona. Saka imomo chimbondiudza aleta muri kupiwa here masanitary pads nemapendi? Mapendi hatipiwi asi mapendi tinopiwa. Saka mapendi acho zvino muchinawo here hanti unopinda nependi 1 here masozi saka izvi zvinongori ne1 pendi imomo? Ndakatengerwa namamai masi atinoti mama. Saka vanobvumidza kati wandei havo mapendi mumasozi imomo? Handinawo vakatitengera chero zvechando vakatitengerawo magauni vakatonditendzekusira ndifoni zvechitsotsi. Alright. Aiwa saka pakadaka because tachizofunga tikubatsirewo kuunza mapedzi nemapendi kana usina zvinotanzwa uchiti unazvo hamenoti mumasozi muchaungava usina chii? Chikafu ndochandisina. Cho chiri kubvumidzwa here kubva panze chipinda imomo chikafu ichi? Chavanotoda imari vanotumira mari paakaunti yejero nokuti chikafu chacho kana chikapera vanotudza kuti wakauya uchisiyiwa nemupurisa wakamusonga waiva nemuhutso here nemuriwo
Saka ukavaisira mari vanhu ava muakaunti yavo yeabsa iwo unozoziva sei kuti maiswa mari yakati plus chikafu unozopuwa nani unotenge gwanani? Ini kana mukandisira mari mukati mune shoko. Kana tikaisirwa ini vanotidana mazita kuti wakaisirwa mari upinde muchiripanzwa kundoziva jeki rimusi waisirwa mari kuti yaisirwa wakati. Hazvidhuri hazvo zvinhu zvacho. Zvinodhura nokuti juice chairo kuri tenga juice 100 rand rimwe 80 rand nekuti kuti utenge madhiringi wakaita semacoca-cola ilabuzaro haungazvitengi nokuti hatina mari. Saka kutotenga juice rinolasta zvirina nokuti ini ndiri pachirongwa ndava nenguva namakore ndiri pachirongwa kubva 2008. Uri pachirongwa chema-ARV? Vari kukupai here manje ma-ARV mukati machemo? Vari kutipa pane pavakatomboda kutipa pakorona ilasi ndakatombodzipota kana kadhi rangu vakatonyongwa kuti midzi yakuinira. Saka kana madhifota modi muri vangani museuma murimo? Takawanda asi haiko zvino vanhu vekumusha muno munhu vashoma. Masara muri vangani vanhu vekumusha imomo? Vanhu vekumusha muno munhu vasara tiri vaviri. Umowo mhosva yake ndei? Munadarayona. Akadi? Akauraya mwana womunun'una wake nekuti anga akanganisika pfungwa. Ari padhuze here manje ma-account details ako tinomawana sei? Toda ma-details ako epajeri tinozomawana sei? Moshe yakaneumwe wako rega timbotaura nemumwe wako first asi toda ma-details ako iwe ekuti tokusendera mazita akakwana nenhamba dzejeri dzacho account number kuti tikuisirewo mari semadiaries uwane kutengawo chikafu. Saka ndoiwana kupi account number? Ndinokusenderai madetails avo. PaWhatsApp iyoyi yefoni yawakabata yandafona nayo anditi? Pane foni yamabata nayo taurai naSara. Sara ngauyi. Makadi henyu? Yesi Sara uri sei hapo? Ndiri kuva hangu ndakadi pamwe. Vamwe vari nani? Une makore mangani uri nhikikiri? Uri imomo? Ndane 7 months. Wani mangani? 7 months. 7 months. Wakapinda last year? Ndakapinda last year ndakapinda ndakauya vanomina kumusara 14 ndikazoudza kuda kumusara 16 October. Chii chakaitika naye Sara? Ndakaita zvekumichiwa zvekuti handina kutichisha ndaita ndakangouya ndakangotonga musiwangu tikatori zvakanaka ndikanotora zikangoita kuprison ndikagara musiwangu tikatori zvakanaka for 3 months pasina chandaiziva ndakazarudza kudibirira pachira chidozvokubaita ndakazopedzera vagosonerwa nevepolisi vakazoti buyai kuno ndokuti anoti ndandakunesa ndakuenda kumba ndakakuitei munomu amazakudisazakazokauya kuchimuudza chokakuti ndozvaaita ndokakazakutara munga kuti wakatora mwana kubva mafesiflo kamupata kake manomirenga vakane 4 years. Angane 4 years mwana uyu? Angaine 4 years mumushana iyo. Hanzi wakamuuraya sei? Akamukanda kubva kuti chakadhanisiro. Wakadi? Ndakamukanda kubva pafesiflo paplate chakadhanisiro. Mweye marudzi, mweye madzinza. Ndokufambirwa nehama dzangu vakati ine madzinza saka vakuti ndakuda kundikera kudinisa kuno kuti zvesipokisi kuvanhu vasinotore zvakanaka kumwa kuti vanoongorora kuti chichakaitei kubva lasiye ndachinoti chibhedi kuti ndavati ndakangomirire chibhedi. Saka vakati uri kuenda rini kwacho kumapenzi? Saka munhu akakusungisa ndisisi vako? Sisi vako vakati kudini? Hazvo vari kuuya here kuzokuona? Family yese ndakazvigamuchira family yese ndakaisa forgiveness kubva kana munina uye wandakauraya nemwana nesemi yese kune murume wake yese vakazvigamuchira kuti ndaisa varaini.
Eish. Akachigamuchira vanotomufonera aiwa zvakanaka ikugara muina wavo akabvaakata kana akatoura mina atende pamiri kuguru akabva akatari pamiri novhenda anotondifonera kunokwashipiti muri pei munobuda rini aiwa zvese zviri hai une makore manganisera 38. Aiwa saka muri kunamata here masozi mamuri ndiri kunamata ndikumunamata madhaidende nekukasa zvose please the only way unozati munhu anogona kungokuburitsai muzvinhu zvakafanira izvi ndimwari chete panguva ino you need god andika chemai siku nesikati muchemere mwari muchi 12 o'clock 3 o'clock setai maalam mukai munyangadzai vanhu muchita noizi muchichema itai sevhisi yenyu imomo muchichema muchinamata muchidedza mwari ega ndiye anokwanisa kutirimutsa mhepo idzi zvakaoma ndakatori kudaitei kuruku zvekuti vanhu havadzaivazoona kutsiva vana kana vakaitodziva ndakatoenda kusamu ndakakuti vakaita kundizora vakangu vakanga ndituda nezika nambo yangu yakafana 1994 vakandizora nekuti kuvakaisataita sei aitasiyakwani kuti uri kuno zvoti ndanditauri zvosoti ndainakara mandiri pazoko ndainakafa ndikuma mwana akandipinza muno nechinangwa mwari vakupinza nechinangwa vakupinza nechinangwa avamai vakandipinza nechinangwa nekuti vasina kugomera mushe kana anotayatobva tishoshe nyaya ndakapinda ndinayo ndaisatobvunzira kuti chii kutomboitika kuti ai ndaisatobvunzira ndichingoenda kumadhadhigiri ndichibuda kuti ndokuenda kumba ndasiya mwana wangu anedegwemandizore reikumba ndizore andisvika yatogona kuti munhu yakutoita chirege andikoudzwa chokwadi ndizvo akaita ndozvakudzarira munomo hazvina basa munin'ina unoziva kuti kudi mwari vane chinangwa chachava chakaita kuti upinde imomoka chinangwa chavo chichazvitaridzwa pamberi apo vachazokuudza kuti uchazoona the reason why vakakupinza mauri imomo wozofunga papa kuti ndosaka ndakadarika neapapa because mwari vaida kundisvitsa apa anditoona saka iko zvino musabatikane zvenyu muri imomo musabatikane jeri rakavakirwa vanhu mufunge anditika rakavakirwa vanhu just hazvishamisi paunoenda kunhingikiri kukotika munosvikonzisva kuchokwadi njere dzake dzanga dzakadai asiko zvino araiti woregerwa uchienda rambai makanamata muchinamata kuna mwari ehe vakaona kuti zvanzi zvakamira sei ndomuka kuziviswa vanokubona kuti aiwa munhu anga ari mental dependent akataura kuti asina attention alright so zvatichaita munin'ina tichapiwa account number tokuisiraiwo mari yatinokwanisa kuunganidza sofa mheno tichengeri mari sofa ndaona vamwe ati £50 zvichienda zvakadaro tongozokuisirai so that mupotewo muchitengawo chii musazoshuvawo dhiringi potai muchitengawo handiti maona muchitengawo nechingwa china mabhiskisi zvemuchiti chikafu hamusi kuguta muchitengawo zvamunokwanisa kutenga asi mozongosheya nawo handiti aiwa nesu tichakunamatirawo mwari wakuitirei zvakanaka vasikana foni nhamba tave nayo tichangopota tichingoti apo neapo usiku tongofonawo saka hamuna here mahardcore criminals mamwe arimo manonge achida kuterrorizai mukati momo saka muri kuwirira nenyu nevese vari imomo ndeve muno vazhinji vacho alright saka pawakafind out iwo kuti mwana ndozvakaitika wakabatikana sei wakafila sei ndakabatikana ndikunyika ndakabatikana ndakabva kutogara futi kuti gwani ndikataka kusheka miri wese ndichikotsvaga yoku ndakaita tuba ndichirwara kuita zombi aiaa ndakaita zombi ndikatogozao chokuita kuti ndobata manda ndakabatikana zvokutoti nana kuti mwari chongonditora chandichagarira panyika ndichararamirei I know ndevavo vakapotera zvikati vachikamfota avo vesocial worker vakazvikoma advice vachidaiwa zvinowanika nemamwe manesi akaona situation yangu ichatanga kupinda vachinikamfota kuti aiwa zvinowanika usiwo wakatanga kuzozvinyika family yangu aiwa yakandipasapoti manhasi vanondisapoti aiwa aiwa wakaita usimwani zvinhu zvakangoita ilipo zvakangoita sedzakasimuka zvoti vakumbozama kumbofamba vanongozoita ilipo zvakaita sedzakasimuka ushabuda mwako family yakazwisisa zvisingaiti asi vandinyangotienda dzochenda iwogamini wangu nemuninga wangu zvazvavaridzire mwana kuti vakatora vakanigamuchira ndizvozvo
ndizvozvo. Ndizvozvo. Saka une vana vangani? ndivana 3 ndakasiya mumwe aine 11 months saka akutona 1 Saka anani so? akugara namama wangu. Saka pazvakaitika izvi mwana wako 11 months anga aripo? Mwana wangu kuchengeta anga aripo? ndandisatigoziva kuti mwana anani, ndandisatigoziva. Arova mai vangu, ndakarova mai vangu, ndikarova iye munina wangu kuuraya mwana wake, ndikarova muroora wangu asikaguva 1, ndikatora mwana wangu ndikamukanda. Wakatanga waita violence yekuti wakatanga warova vanhu vese vanga vari mumba? Ndakatanga ndarova vanhu vese ava. Alright. Ndikamukanda ane 4 years musikana ainzi Alisha. No, zvikuzvinzwisisa. Saka vamwe vana vakuru varipi? Mwana wangu musikana akaurwa, akaberekwa ndiri muno, akatodzidzirwa zvakanaka, atoine mwana, akaenda kunorume aine nhumbu, akasaradzidzirwa zvakanaka, atoine mwana ane 3 months. Anouya asi? Ane mwana musheji. Anouya kuzokuona here? Aiwa, ari kuZimbabwe. Wari kuZimbabwe? Alright. Nechitu akuita somwani mukomana. Alright. Ati aiwa ndisira katatinga kachigamuchira, vanotobvunza kana mama vari sei, mama vanokuita rini. Saka museu mamuri muri vangani? Joshua kuna 30 something. One seu? Munorora sei? Sure, 30. Makawandisa. Zvakaoma. Zvakaoma. Saka ndezvakaoma sikana mufunge. Saka chikafu ichi chinongouya mungopiwa choma icho chingwa icho chomonzi lai chingwa icho chomopedza manheru mvura iripo zvayo. Uri pachirongowo futi? Mapiritsi emusoro, ukupa mapiritsi emusoro. Hey, nei Jesu. Okay, tichazama nepatinogona napo dhondiwari. Tichaona kuti by Monday kana tapiwa account number nechitatumira kuti mopotawo muchongozotengawo hameno zvamunotenga kuti chii chamuchatengawo chinodyiwa mukati momo. Saka chikafu chekutoti tiwe nacho chibve panze havasi kuchida. Saka mujerera muri rinonzi chikwemi? Shopi inovhurwa kaWhatsApp katotenga munotenga muchengeta. Saka vamwe varimwe kana matenga imimi muri 30 imomo munozodya here vamwe vakatarisa? Hey. Inga zvakaoma. Aiwa, tichaitawo nepatinogona napo kuti mumwana wechauviri muri mukati. So vaita akosera naleta zvotoita ndozota
varimo 2 vakaunzwa madzipeka bheki mamuslim iyo apakaka vakatipeka kana hwari takangoramba takangotarisa kuzara vana vakaunzwa makadhibhokisi 2 akazara chikafu takangoramba takangotarisa. Vamwe vanoramba, vamwe murambirwa kupinda mamuslim achipinziswa chikafu chichipinzwa. Aiwa, vanenge vabhadhara mari yakawanda, vanobhadhara vachirimwo here vamuslim vacho? Pane vabhadhagwa mari svinhu ipapo. Muri kujere rinonzi chii? Jere renyu rinonzi chii? Ani? Ndimozondisendera zita Kosimangori riri kuPretoria. New York jere. Alright, kuti vano vari mudhuze nePretoria vanogona kuzokuonai, vanouya kuzopota chikuonai. Saka alright, vasikana nhamba dzenyu ndanadzo chapara chikufonerai chikudzai kuti haufa regai timbona titobata mari yacho svika papi, then account number yogara yaiswa nemazita akanyoreswa acho mukati momo aleta ese, so that totumira ipapo. Handisi kunzwa vanhu vechi ndozvatiri kuzama kuti tiite izvozvo. Tine mando yatiri kutaura navo. Okay, saka chiurwere hwefungo uhwu wakambengombourwara ika zvangotanga musi woyo wokurova vanhu? Alright, zvatongotanga musi woyo wacho iwoyo. Okay, ungosina kupfeka. Ya zvakaoma. Hey. Saka zvinoreva kuti vemumhuri vanoziva havo kuti chikonzero chii. Oh, aiwa, saka hapana chakaipa mufunge zvinoita. Hapana chakaipa. Alright. Alright. Aiwa, ndisichadouyawo paBosman pari kutaurwa pachatomboya ndokuona. Munoonekwa mazuva api? Monday, Tuesday ne Thursday. Oh, Tuesday, Wednesday, Thursday. Aiwa, tichasvikapo. Oh, unotanga wafona. Unotanga wafona uchibhuka. Alright. Achandipa mazita ake sakakwana kuWhatsApp, then ndozongoya ndichikumbira ukuona. Alright, vasikana morara zvakanaka nditi. Tichange chikufonerai. Alright. Aleta. Ini ndina mwana wandakasiya panzira ne 5 years. Baba
wangu ndakamudzvarira muno mwana wangu munin'ina wangu achida kuenda naye kumusha baba vake vakabva varamba nayo ivo zvino nhamba dzavo ndatova nenguva hadzichatindi kuti ndizvoti mwana uri papi uri pai handitombozivi nekuti pandakasunga ndakauza ndikati ndine mwana ndamurisi akaramba kuti nditori mwana wangu saka izvezvi handitombozivi kuti nditi baba vamwana vakaenda nemwana uri mukomana. Saka baba vemwana hunamba dzava dzichapindi vanonzani? Wondisendera kuningikiri kuWhatsApp mazita avo ndimbovatsvaga. Hapashayikwa nomuzai iwe unomutendera kana wati haune chuti ndachida picture ravo ndandichamuwana. Eish. Kuti ini ndinokwanisa kupa muroora wangu namba idzi ndikusenderai. Oh yes, ita saizvozvo nemazita ake, zita rake chairo nepicture yake. Alright, ndinotenda zvikuru apa nyaya yekuzviita kwaitoziva vantu vandakaenda navo vakapama indegment. Ini indegment yangu handina kupuwa asi vakapuwa maremind madiki kutodarika yangu indakapuwa nemazuva vakapama sizimasi. Zvakaoma value yenyaya nemataurirwa anenge akaitwa nyaya ndo kusiyana kwazvinongozoitawo. But hapana November paunoenda ndo panonopera nyaya yako. Aiwa ndinotenda zvangu. Saka murume wako iye haasi kutombouya kuzokuona? Murume wangu wakambozama gore rapera January kunditumira chikafu. Munhu murume kudaiko zvino wakundikana pamwe kuvava nemukadzi handichazivi. Apa hachafoni, hachadii, hachatauri newe, hachauyi? Hachafoni chero kuhama dzangu, hachafoni, hachauyi kana kuzwa shoko. Zvimwe chete nezvasara takangofanana. Wondipa namba, wondipawo namba dzemuroora. Zvakanaka ndikusenderera izvezvo. Alright, Aleta murara zvakanaka chakufonerai. Zvakanaka iwe koma ndinonguva dzacho dzokufona wedzo dzingobva pana Christmas katinocheka kadziguma takaviga. Ndizvozvo ndozviziva kuti munofanirwa usiku saka ndichafonawo usiku. Hai ndinotenda nerudo rwenyu kana rudo rwenyu munin'ina wangu dudzira naye ndinotenda nerudo rwakaita kubva kuzimbabwe ndechatenda kukota imi achatenda koti yangu achiuya achatenda koti yangu. Ndizvozvo. Aiwa ndozvinhu zvimwe tirana vamwe chete asikana hatingamborasani nokuti paitika zvinhu zvakadai. Kana mai vemwana chevakasvika pamusoro baba mukuru baba vasvika pakudai nei apa vanhu baba vangu chaivo vekuzvara sevakusungitai zvakadaro. Hapana kuipa mai vemwana vari kuzviramba asi ivo vanongovaona ingiraji ravo rokundofana kumbara navo. Zvakaoma. Alright, don't worry, ndichafutikaona nguvawo tazva pamuri Tuesday, Wednesday, Thursday tinosvikapo. Zvakanaka. Saka mari havadi kuti tipei maoko. Aiwa kana mukaita zvekuuya nemari inonyoresewa kureception. Alright, no, it's okay. Alright, mara zviri basi kana ndichakubatai. Zvakanaka. Sharp. Bedwe nyika inorema iyi. Nyika inorema. Muna zvandogadzira kuti it's very important kuti mugare muchinamatra vana venyu nekukavha vana venyu neropa. Munozviona zvinoitika mweya yemadzinza mweya yerudzi handizivi. I just pray and we just keep on praying kuti pana November paanoenda Aleta kunikiri lawyer ndichiramba ndakamutsikawo ndichitaura naye. Kuda magaisa guys pananoziva murume anonzi Kuda Magaisa anogara muPretoria. Kuda Magaisa anogara muPretoria kana pane anoziva Kuda Magaisa anogara muPretoria guys ndiye murume wani murume waAleta ari kuda kuona mwana hachina ake basa nababa anda kungoona mwana wake wakasiya kuti mwana ari sei mwana ari kupi akasiya mwana ne 5 years. Amona recap andikwanisi guys. Recap no I can't mozotedza life kana ndapedza. Recap andikwanisi mozotedza life kana ndapedza motanga kuona yenyu kuti pakutanga kwaye munyadzisa inyaya inodzasisa ndikwanisi kuita recap. Handimaona. So guys, ndo zvinoitika mukurarama izvi. So we just pray. Saka vese vari kuda kucontribute something towards kuchikafu chana Aleta na Sarah. And inangu handikwanisa kujaja nyaya ya Sarah guys. Handikwanisa kujaja nyaya ya Sarah for now. Handizivi zvakaitika. Ina handizivi kuti ndo handikwanisa kujaja nyaya ya Sarah. Yokunzi akauraya mwana womunin'ina wake handizivi zvakaitika handisipo.
ndogona kuchecha ndinotaura mafungiro angu enyama dzangu handimaona kandi pane zvakaitika chaizvo handimaona kana zvakutaura ichokwadi inangu handizivi kuti ndingati ndojaja nyaya yekuti ndaona hangu amwe achiti kwaisi akaurayawo niwo nhingikiri asina kuuraya wake zvinhu zvatombokilikawo mufungwa mangu asi handizivi zvakaitika ipapo pamwe wake anga asipo kana kuti wake akanga vamuvatsisa mune imwe rumu ina handizivi handidi kutaura zvandikwanisina kuswera handimaona chanongoti nechekuti Mwari ndovanoziva chokwadi kana zvakaitika mukurwara pfungwa zveshuwa Mwari havasi benzika vanonga vachiziva kuti it was an accident munhu akanga atakwa nemweya chine maforces of darkness havangamurega achinopiwa life in prison vachiziva kuti chi akanga mufungwa makanga asina kumira zvakanaka. God will vindicate him. But kana akanga achiziva zvaaita handika the court will prove handi kune ari kuindiswa achanotestiwa achionekwa kuti pfungwa dzake dzakamira sei handitika kanawo zveshuwa Mwari havazopengeka kuti voregera futizve munhu anenge akauraya maune achibuda achifamba mastreet umu handimazviona saka tongoti just Mwari ndo vachaziva kuti vanoitonga sei nyaya iyi vanoifambisa sei. Ini zvakandiomera kuti nditaura kuti sei zvakadai kana zvakadai zvatombokilikawo mupfungwa mangu paataura izvozvo asina kurumbidza kuti Mwari ndibatsirei. It's not for me to judge. This is not for me to judge at all or to question. Ndandisipo zvakaitika handizvizivi antimaona handizvizivi. So ndo nyaya yanga iripo guys. Very way, please let's help. Anenge pane mumwe atindi ne100 please itai kuti mari yapiwa andiselina handiti ngatipei andiselina mari idzi handika ngatibatei andiselina tipewo tikwanise kungovatengerawo chikafu handi zvikuru sei aleta ushu handika tikwanise kuvatengera chikafu chekuti vakwanise kupota vachidiva chidyawo vari musi zvaari kumwa ari pama-ARV guys ari pama-ARV handitika ari pama-ARV hakuna chikafu hanimona mapendi mamunzo ati mapendi tinaiwa tiri right mapedzi aiwa tinopiwa but chikafu hakuna zvikurukuru sei ari patreatment hanimona saka kune vazhinji venyu vari mucomment section vanomwa mapirisi aya handitika vanomwa mapirisi aya enhingirikiri HIV handimaona munoziva kuti zvinofamba sei. Please let's help a sister who's in need. Ndonguva yatinotadzana rudo iyoyi kwete kuda kuzonitadzisa rudo rwenyu kana ndafa motanga kuti SIS MELLY here ndagwadziwa zvisingaiti ndagwadziwa naSIS MELLY vazofa pandaifamba ndiri mupenyu kudai maindiseka maindishaudha maindituka mozoti ndafa motene ndarwadziwa ko Mwari mazviitirei ko what is wrong tatika kudanana tichionana kudai tikatanga kuregerera tichiri kufamba kudai tionana tore mozoti upenyu hausi hwedu guys upenyu ndehwaMwari kune muridzi woupenyu handiti maona kune muredzi woupenyu tikangotanga kuonana nekudanana kana ndikakanganisa ndiri munhu wenyama ndinokanganisawo munditsiurawo nerudo handiti maona ndikaonawo kuti rini aiwa ndikikiri Sibongile Madau atangawo kuti kurasika handika ndomutsiurawo mune zvakanaka hamoni kuti tinoita nyika tinoita vanhu tinotikaita vanhu vakazara bitterness vanhu vakazara anger vanhu vakazara utsinye tingaita vanhu here asikana tingaita vanhu here tingaita vanhu here asikana vanhu vekuti tinge chingozikama kuti mazimbabwenzi ane utsinye mazimbabwenzi basa rekungotukana basa rekungoshaudhana basa rekungoitana zvinobudawo here asikana ndokumbirawo nemweya waMwari madhayarisi ngatitangei pano nyaya dzakadai paunodzinzwa ka ndopaunotonga kuvhura pfungwa dzako nemaziso ako kunyatsoona kuti zvatinoitirana hazvina kana nebasa rese mufungi nyaya dzakadai paunosangana nadzo ndopaunyatsoona kuti Mwari ndibatsirei I don't want to be part and parcel of these zvinhu zvakadai zvokuti tinenge tichingoshaudhana tichingotukana chingodii ndozoti kana afa kuti mai we ine ndarwadziwa vedu we ine magandirwadza but ndaiti ndikamuona ndaimuseka ndaimushaudha ndaimutuka ndaimugadzirira zvimakatuni handiti maona. It doesn't work like that guys. I tend to wonder sometimes how can we claim that we love God that we don't see when we don't love one another isichionana kudai? How is that possible? Maybe ndinangu ndakarasika, I don't know. Ndindakarasika maybe. How is that possible? Kundosora I hate grace with a passion. Ndomuvenga wedre kuti hate guys it's very very big. Hanimona. Andondimara andikana tombomuona anondishota kushata. Asinde pamusoro pezvo ndotira kuti Mwari ndokudai ndemwari makanaka nemwari ndokudai zvisingaiti. Ende Mwari ndimi ziva rangu ndimi upenyu hwangu imi you are the author and the finisher of my life. Imimi El Shaddai Jehovah Shalom, Jehovah Rafa, Jehovah El Shaddai, Jehovah Tekenu, wandisingaoni. Asindiri take na Rebecca. Kugrizi kumcreate magost ndoda kumparadza.
but Sunday ndinenge ndakasimudza maoko nchiti dururai nyasha dzenyu Jehovah ndindauya pamberi poso wenyu. Dururai nyasha dzenyu Jehovah. Handizoti ndimwari vapi vanodurura nyasha pakadaro, pauivhu hwakadaro. No recap. Petronella Samati Vakoma. I can't do a recap on this one. I can't mozotela. I can't. Yato ito ndiremera ukana ninya yachona. Yato ndibata. I can't. Sorry Makoma. I normally do, but ndatadza. Yeah, I can't do a recap. Mosonzwa. So guys, chingori chikumbiro ichi. Kationa neiti vapenyu. And then pane vava koma bofu vava vekuningirikiri vaya vekujobheki vatakambobatsira vaya handiti vambondifonera vari kuti ndivo mai vemwana chaivo vari kuti ndivo mai vemwana vambondifonera mirai ndimboona kuti ndandavati ndichavafonera manheru timbonzwa kuti vari online here vambovachifananisa kuti reason yekufana kwavo ndei. Kimberly ina handisi mupurisa anobata vanhu mbavha ufunge Kimberly Amaria Chikwanda hanzi ndakabigwa nemunhu wekuzasa SIS MELLY kana kumbondibatsira nenyaya iyoyo. Handisi mupurisa anosunga mbavha ufunge kana ukabirwa nembavha yekuzaka unoenda kumapurisa police station. Handinotoda kutoziva ko mbavha yacho kuti ndinhingi. Woenda kupolice station kuti ndakabigwa ona ningi handitika anogara pakati mapurisa oenda kunobata munhu. Zvino ukabudza SIS MELLY vari South Africa kuti kwaenda munosunga munhu ari kuzaka. Ina handisi ina handisungi vanhu. Handikwanisi kusunga munhu anenge ari zaka akakubira iyeyo. Indei kupolisi munovaudza kuti mapurisa kune munhu wakatotibira kadai handika SIS MELLY vanogona ngotorawo machansi kujuma kutora machansi kuvanhu nokuda kunguva hamenowo kazodzoka ngoti pandiribe kuti tikangotaura sometimes ndinongogona ngonzwikwa asi handisungi vanhu guys. And it's not always kuti unoenda kunoudza kuti munhu obva aita kuti mari ndo mauya mukandibvunza chikwereti kuti ndakabira vanhu saka mari yenyu iya. It's not always. Anenge angoriwo machansi aya aneni ichitotora mufunge. Saka ikona bva manyanya kukoresa SIS MELLY kuvakoresa kuti vanondisovhera vanotora kurikavha zvikwereti zvedu vanorikavha munhu akatibira nokuti mukadaro mucharasika muchalidwa asitiri naSIS MELLY. Angu machansi animaona anenge atori machansi. Handisi mupurisa mufunge. Nina ndiri wepolisi ndaiti ndinokubatsirai mose. Sure handisi mupurisa. Mbotsvaga namba dzamukoma vavai. Zvokostable vacho vedu endi kunzi ndinobata mbavha iri kunhingirikiri kwai iri kupi kuzaka. Kwai ndinde kunobata mbavha iri kuzaka. Handizivi kuti mbavha iri kuzaka iyi ndoibata papi. Munona ndinogona kutovenge gwaiyo iyi kuti SIS MELLY vakandiramba kundibatira mbavha yedu. Ndotofambiswa mbiri. Saka ndatisenge ndigaita zviclarify kuti aiwa guys handisi mupurisa. Muri sei hanzvadzi? Muri sei? Mushe. Muta naSIS MELLY. naSIS MELLY. SIS MELLY. Saka mai vemwana uyu mamunofamba naye vambondifonera manje nditotya kuvafonera ndaudza chavafonera vasi kundibata. Vari mudhuze. Kure. All right. Saka ndofona after 5 minutes. All right. Ndikaitimirire 5 minutes. Hanzi police officer. Zvonetsa kuzakanopisa kunosora kudla mabhini mai mwana. Handiti mazvona. Nosora kudla mabhini kuzakati nopisa plus ini munhu atori zakandogomuzivira epi ndogomumwa nepi.
Hamon, zvakafanana zvindototsvaka kuda uyu ndomuwane piye kuda magaisa uyu haatosikamwe hapana kana nepicture yake unotangira kumutsvaka papi zvakafanira vanenge vakabigwawo nepapa ini papa iwe muningira kuti wakabigwa nandikikiri nemunhu wokuzaka indakatabigwawo nerimwe mbavha pano padhairisi mbavha repadhairisi ratotonofambira tiri penge uku rakatotibira mari yemabhero zimbavha ratotorifambira papa manje manje apa kuti rimbopenga rimbopinda bhisi ndakatabigwawo ufunge takatofanana takatofanana andiona takatofanana handinawo ufunge takatobigwa izvo so ndotozitaya kutoti nditoona kuti ndotofamba ndakananga kunopengesa munhu andiona aripo pana mudhairisi wacho saka takatotitorichesitovauro chema takabatana guys kuti iwe wakabigwa nezaka takabigwa nemudhairisi mumwe wangu mudhairisi akatondinoka and I found kuti hana kubira ini ndoga akabira a lot of people vakauya vanhu vakanyara kutaura musiyoyo asi madhairisi munoshamisa munonyara kutaura mari kubigwa munhu ndakakadzi akabigwa 4,700 mudhairisi panapa andika akabigwa 4,000 kweta mumwe akabigwa 6,000 ndofungaita mabhero 4 here or so nemunhu 1 ndeve panapa kokuzoti kune mamwe mapeji nekune mamwe magurupu handimaona saka panonetsa bavai mabhero iyo kuda madhiri uku kuda bhizinesi uku takabigwa asi uchachema hake ucharutsa hake mabhero aya ucharutsa hembe siye akadaro mapurisa anobigwa angelina auzvizivi yo yeses mapurisa anobigwa zve hanzi dzimwe dzapiswa nezirokwani juu unopiswa hanzi kuda magaisa kumusha kwake hanzi kuzaka ndo kumusha kwake ndazakangana kubvunza ningikiri kuti vanonyengana sei ndakangana kubvunza mai hodo kuti vanonyengana sei mapofu naimi vanoonana sei vanenge vachionana sei vanonyengana sei kuapproacha kuti ndokuda zvofamba sei ndachida kubvunza dudzirai zvino mai hodo vacho vazobva palai ndachida kutobvunzawo nyaya dzemapofu zvinofamba sei unoona kuti vanonyengana sei vanoita sei unonyengerwa here kana kuti zvofamba sei ansumire masvosve handina ndeyamchembereso kumasvosve ini ndototsvaka yangu minzi ndotonotsvakawo yangu tactic ndotonotsvaga wangu mutactic ndotonotsvaga wangu mutactic wokumuti nyatsopedza naye zvakanaka masvosve ndeyamchembere hasi angu zita rake remabhero mevhisika usati asvikere right zita rake kanje ranga ritori refeki pafacebook apa ina ndakumona kufacebook aita kuti ndivinga kuwhatsapp handiona but vari kufacebook dendakamona kufacebook handaimbotamba dziri naye zita rakanzi kwai hanineli kufacebook ritori ghost uko kufacebook ritori ghost handiona indakanzi nonzi mai ani ndekunyepa atori masite kunyepai hello indakatonziza mene ndemazite kunyepa efeki atori masite kunyepa but tinongori nenhamba dzake dzaishandisa nechichichi ende account number yaakandipa ini nahistori yake ndeyeumwe munhu wakatokumbira awakadira hello maswera sei taswera ndambona muchizama kundimanisendera message ndofunga ndendiri bhiza ndikwanise kudaira ipapo ndisi smeli ndambona manisendera message ndikati ndichakufonderai manheru pamunofona papa ndisingakwanisi kudaira dzimwe nguva ndendiri bhizi ndozokuti tena makozi tiripo makadi yenyu upenyu huri nani ndakangonzwa nemwana nakamino acho navai vaicha zvokutsvaga mari vakandidai vakandiudza kuti ndakasangana
namama wakatiudza kuti mama pane mama wada kuti ndiendese kuchikoro. Ndikati alright. Saka vakazondipa nhamba dzenyu saka ndopa ndakazokuda kuti andazokumhoresai kuti ndinzwe kuti aiwa ndizvozvo. Saka mwana nzvimbo yacho makaiwana here? Nzvimbo iripo. Iripi? Iripo, ndinogona kuzokusenderai nhamba dzevanhu vari vechikoro kwacho nekoko motaura navo. Mondisendera nhamba makapiwa nefomu ka? Vakandipa vachizondinda ivo vataura kuti hanzi inimi ndivape nhamba dzenyu vanozofona vachitaura nemi. Alright, vakakupa nhamba, makawapa nhamba dzangu saka? Ndatoona nhasi ndavapo. Aiwa saka navandifonera nemi mogara manipa nhamba dzichitinzwa kuti vari kumburi kudiwa. Saka vakati school fees yacho imari? Ivo vangati hanzi school fees vangataura kuti hanzi kana achitanga chaiva join fee hanzi 150. School fees vanotanga hanzi ne300. ATM yangu yapera. ATM yangu yapera. ATM yangu yapera. Yapera. ATM yangu yabva yapera. Ivo vakadzima ndikira ATM yangu yapera guys. Right, but ndimai vemwana uya watakaona kuJoburg uya achifamba nababa vaya nabamnini wake bofu vaya. Ndo mwana wamai vacho vari kuti ndo mai vacho wafa. Animaona. Saka anzi nzvimbo yawanika kwai kunodiwa school fees anzi 300 achitanga ne150 kuda ndei kunyoresa 150. Then oenda kuchikoro mwana amene kuti pamberi apa zvinenge zvichizofamba sei. Saka vaya vaida kubatsirana neni kuve on board kutiendese mwana uya kuchikoro. Ndofunga mazvinzwa, this is the time. Antika school fees. Angorabvira kufona, let's hear kuti nyaya yakamira sei. Hello. Ndiri pa live, ndachikudropa because nditori pa live. Utori pa live. Pava muchitofona ndichitodropa ndiri pa live. Sorry. Pane mukomana akafa kuZimbabwe ikoko. Saka was saying kune this father kuti amuzive SIS MELLY here venyu kuSouth Africa ikoko. Tikanzi aiwa ndisati ndambovanzwa ndikati mira ndimufonere ndinzwe kuti izvo angade kuti mubatsirane here. Mukomana uyu akaita accident ndobva afira akanofira kuhospital. Saka isusu Mati? Saka isusu tachitofa kubatsira papi vakomo? Ndafunga kuti pamwe manga muzongoona unzo kune vanhu vanenge vachida kungobvisawo pashoma ipapo, you know, just to help. And also ndakazokanga not kuti ndakakanganwa, but sometimes ndinowandirwa stereki nebasa, you know, andisenze andibhadharwe maybe. Okay. But I'm an activist kuti ndinobatsira maZimbabwe, andibatsira maZimbabweans chete, ndibatsira maAfricans akawanda stereki. And that's where this woman named the name of Mama Africa. But pane ndakambeki ndanzina mapunga nditaure nini. Ndikati ndichambata Melly ndibvunza kuti nditaura naye here nenyaya yemovement. Alright. Saka movement apa iri tikuda kuita sei apa? Movement ndeyekuti, you know, at times isusu atimbo kufunga kwakasiyana, kunzwisisa kwakasiyana. Manzwisisiro angu inini about kugara as an African woman anenge akasiyana. I've been living here for nearly 40 years. But ndinoedza chaizvo to maintain chiAfrican changu chandakauya nacho kubva ndichiriwo musikana kusvika ndasvika pandiri panapa, nekuda kuzvichengetedzawo semunhu, nekuzvida nepride and joy of being an African woman. And saka when I look at Africa, we've got a problem. Mary Chiwenga, I am not saying kuti zviri kuitwa nanhingi zvakaipa kana kuti zviri kuitwa nanhingi zvakanaka,
But as women, Suga, why is it that us as African women, we don't put I don't know that woman, that girl myself. But and nobody is saying anything. I don't know whether that in the politics is going to church. But the African women suffer all the time. When we suffer, this is no rape, this is no rebelwana, this is no Tinozo, Mwana wakati na chirwere edzi, nezim dara, rengeraka, zuoreda kudara, but Mwana aneka Mwana mbigi kana mandara zedu. We don't say anything. There's no voice coming from an African woman. What are we really doing? Our generation, our own national treasures, they are dying. They are dying like flies, but no one bothers, no one cares, no one sees. But nakoma mina ndibokuvunza iwo. Imi muda kuti pinde nyaya nechiyungu, imi muri kuti first world countries. Muda kuti tirohwe neacid. Ndati imi muno kuti tipindire nyaya nechiyungu. Muda kuti digba You know, if you have 2 million women that will go and stand by State House and say enough is enough. What I'm trying to say is that I'm not only talking about African women as Zimbabwe. I'm talking about the whole continent. Yes. Mirandi fonere back. Ndimbo tafoni yabo yakatatichora nawo. Ndokufonera back izvozvo. Hello. Hello. Sorry, airtime yangu ndofunga yabva yapera All right. Saka ndativa nditumire atipe number dzachana dzekuchikoro nefomu racho tione kuti zvofamba sei tibve titanga kuti tione toita sei mwana endo chikoro. Vativo vakapiwa namba dzekuchikoro, vane vakapawo namba dzangu pano kuchikoro, vanhu vechikoro vatoda taura nini. Saka ina vangu vasina pa namba dzekuchikoro. Saka vachandisendera namba dzekuchikoro, ngavanisendera namba dzekuchikoro, vonisendera nefomu racho rekuti kurudiwa kuchikoro, then totangira ipapo. Ndotaura navo. Then ndozototangira ipapo. Ngavasende pa WhatsApp ipapo. Alright, sharp. Rikaiti mpo waidzidze kwambiri chivengwa idzi. Sadai kupinda mudariro idzi. Diaries hapana nguva yekurara padiaries. No time to waste. No time to waste padiaries. Hello, tata pale mna tachimbodaira tachimbotaura naye phone inobva yakati teyapera 8 times saka angachifona back. Saka matodi iko neya Mary. Saga what I see in Inika, I maybe Zandinoona inini azvingaonekwe nemunhu wese. Some of us have spiritual eyes. Okay. You know, the way we see things would be very, very different from the way maybe an ordinary somebody who's got ordinary eyes would see. Okay. But I think enough is enough, because right now when we talk about our children, the young children, vasikana muchasiwa neharahwa chete nechemberi chete. Vana vese vanofanirwa kunge vachizvarira nyika vafa vese. That is ndo maonero andiri kunyatsoita zvinhu. Okay, right. Saka matitopagadzisa sei kwemi? Matitopagadzisa sei apa? Panofanirwa kutogadziriswa vanhu tanyatsoisa musoro pamwe chete as not just 1, 2, 3. You know, imimi neni nongu tikatanga something, make sure kuti izvo zvamuri kutaura kunyatsonzika zvine musoro. Right. And you find kuti izvo a lot of women vanojoinira vakadzi vakawanda. They will have women from Nigeria, will have women from Botswana, you will have women from all over. And when we speak with one voice, it's not only women from Africa that will join that force. You will find with Israel a lot of women, different, maybe not joining because an African woman has been a woman that has not ever been recognized, and yet she's the one that is wearing the crown. An African woman is the mother of the universe. Okay. An African woman is the original queen. So why is it that it's not part of the Marara?
Okay, saka all right. Takuda game plan. Imineni mati tikabatana tikatangata something. Saka totanga kuita chi apa tikabatana apa totanga kuita chi imineni. Game plan yacho ndiye kunyatsotaura zvinhu zvekuti you see what is happening in this niche. You see, I don't want to you start maybe pointing out, making valid points and this. We watched it when you know, when she died, Akafa, Umbawage Kusina, eating, Kusina Mvura, Kusina anything. And she died because Kwanga Kusina Mshonga. Okay. One. Andy Brownie was just a stab on someone, all right, but still, Daipanga Panezanga Zilipo Zayabazira. Wakawanda, our national treasures, Bargungofa, soldier love and the Lord. Now we put this aside. Tochienda kunelana vane 8-9 years old, varikukwirirwa ma50 cents me $1 ekuti vasurvive, because these children are vulnerable. They've got no mother, they've got no father, they've got no one to turn to. They can only turn to their predators. And who are those predators? Are the men wearing suits? It's not an ordinary man as Nacho. It's those hyenas and crocodiles that will go and prey on these small children, not only girls, but even boys. And I've got evidence of that. Okay. Saka matite shidi totala imine nteshi toi ngotaura eka toi dia. This one inoda kuto market wa zvakanyatsosimbidzisa chaizvo. Okay. And we strategize ourselves. Kana takutotaura tirikutaura. And munoziva chimwe chinhu chinotikanganisa futi padzimwe nyaya dzedu dzatinenge tichida kuti tionekwe tisingatorwe zvinhu zviri serious. You go and fight with the person zvakaita fanga delicious. People all think that you are all mad. Now you go on the platform pa social media and see kuti izvo mazimbabweans vanowanzoteerera ukataura nezvimeli kuti izvo I've got a problem yevana vedu vari kusafa maeji yakati you find 1 or 2 people vanokuteerera, but ngapapinde nyaya dzakangopengereka fanika nyaya dzana Ketina and the Lord, you find kuti izvo people are amused nezvinhu zvisina kana nebasa rese. And yet the country is ruined. It's going to you'd be embarrassed even to say that I'm a Zimbabwean. I went to Zimbabwe not long ago. I was in Harare Park. I cried. I literally cried. Okay. All right. So let's sit down and strategize kuti izvo kana makupinda chaizvo kunotaura toitoya muri kutaura ika tiri kuda kuti tinzwikwe nevoice rakaita sei. Let's speak with one voice. Saka kana takuzoenda kunotaura kuharare munouya here wako mati kana takuenda kuharare kunotaura munozouya here tiende tose ani inini nditori panguva yakatoma. I'm telling you kuti ndofunga vanenge vakutoziva kuti izvo panapa panenge pasisina kumira zvakanaka, because I've been communicating. I won't lie to you. I've been communicating with people back home. I've been talking, but now all they've said now is that in takamira kuno chiuya itete mwiri wenyu ndo watamirira kuti muchiuya kuno. Saka kana waonzwa ndakutaura neweka handisi kungotanga izvi zvinezvi kuti ndichitaura newe, bhora ndatotanga kudhara kutamba. Okay. Bhora racho ndatotanga kudhara kutamba. So all we need now is to stand together and speak with one voice. Alright. Kana muchiuya henyu kuno kutiira tose kuharare korohwa tose zviri right. Kana muchiuya tichindorohwa tose zviri right. Haona kuti muti wemeli dakusendera dakutumira mari wemeli chindonotaura wogo wakoma ndosvika ndoisa mudhamu reacid muri kwamundi munenge manitumira aiwa atitambe tidaro atitombotamba tidaro kuti kana kuti ndikana ndakuta kuti takuchitsika nzira tiri kutsika ndenda kutokudza kuti chandisi kuda chete handisida kubayiwa manikikini mavaccine. Okay. I'm not taking any of those vaccines because I know exactly what is. Maybe in miri mangu zvangu senjuzu pamwari kungobayiwa zvakawandisisa, but I'm not taking any vaccines. All right. Saka ndichaona ndikukwirira ndege kupi ndosvikira muSouth Africa. Kana ndasvikira muSouth Africa
ndochizodriva manje kubva muSouth Africa kuenda kuZimbabwe, but vanhu vakatomira kudhara. Alright. I'm just Saka tikuzviita rini zvako? Ndinokupa sign. I'll give you a sign. Ndichakupa futi, ndichakutumira namba yangu yeWhatsApp. Alright. Ndozonyatsokupa kuti kana wakuda kuenda on air now, wakuenda pasocial media. This is the topic and the agenda yacho. Kana pane vanenge vachida kuteerera ngavateerere, but let me tell you something. Ndichangoramba takangogara takaita fanika mazisi, because the white man came akaita zvaanoda nesu. In that Cape Town, you know what Cape Town? That Cape Town was built out of a black woman's pain. All those makara dakazodzika mwepopo vakadzi vairepwa vese ivavo. Saka Cape Town is a town that was built out of a black woman's pain. Okay. And for how long are we going to sit down and just enjoy and just say no? Iko Cape Town futhi. Some sort of Dikiswa na Delilah. Every man in this earth, apana kana mBhayibheri chaimu murume wese mBhayibheri akadziviswa nemukadzi. How stupid are we that we don't know the powers that God gave us? How stupid can we be that we don't know kuti masimba atakapiwa naMwari akasimbisisa chaizvo? We can move mountains. Just a few women can make Munangagwa shake and shit himself. Can make even Chiwenga shit himself. Just the power inenge yabva paneva kadzi efugate. Okay. But because we think atina masimbacho, we have masimbacho iwayo. Kana Mwari akadzikisa mBhayibheri imomoka, we've got masimba to move mountains. Enough is enough. Imagine muri kunyengerwa izvi vanakomana vasiri ngochani. Okay, Hanzi, pane vanhu vangachitokumbira kuona picture yamai vari kutaura zvine musoro kudai. Zvino manje handikwanisi kuitai all video because picture profile makamuchiri mudiki chereki picture profile iripo haisi recent. But video calling munooneka ka. Ndakuzani ndiri palive one. Sorry. Aiwa sa-activist ndokuti basa rinyatsofamba. Sa-activist ndokuti basa rinyatsofamba zvemuchita basa renyini. Aiwa, but then ndisinamboziva kuti izvo I didn't know kuti ndiri pa-air. Ndakuudza mataura wani mukati ndikati mamuchifana ndiri palive. Mafana ndiri palive. Handina kuziva kuti ndiri pa-live. Sorry. Aiwa zvakangofana nawakoma zvisina basa. I just thought we were having a discussion. Just mungotaura kuti we are having a discussion. We are having a discussion in my diaries ese pana but we have a discussion. Aiwa, but you wandisa pa Facebook ka. Mavudza wani kuti mamuchifona ndikati ndiri palive ndakudropa iyi because ndiri palive. I don't like mentioning people's names. As I said, I don't like it to mention my people's names. It's just that I'm an angry woman. I'm saying where we are going today. So what is the difference between what the Rhodesians did to us and what is happening today? What is the difference of what the Portuguese did to Mozambique is what they are doing to us today as women? So Wakoma, people are saying we can still have that discussion. Hansi, let's go ahead. Hansi, let's go ahead. We want to have that discussion. I'm so angry and so I don't know what to do because we are here in Europe. The treatment that we are getting in Europe. Look, in America is the same thing. Our sons and daughters and yet Africa can maintain. Africa ikakurisisa kufura China. But what we are doing, we are accommodating our enemies. Our own enemies. I want to ask you something, Daddy. You've got a Chinese comes to Africa. I'm not supposed to go to your garden boy. But if I go to China, China. You understand? I'm not going to go to garden boy or house girl. Is that not in my systems? Na Ian Smith, why are we still treading on our enemies, my oppressors, those systems that you send this?
Why are we still using my system akasenziswa na oppressors edu? I am how would I say it? You know, the way when you go to this I'm just somebody, a woman that is I'm battered. That's what I would probably say. As a woman, difunge kutizo, okay then. If you can't protect us as our men, because ungazi chirungu esaka protect kwa murume chirungu ano protect ungazi chirungu. Iwewe uno protect kwa nani? As an African woman, I don't protect and yeah. You've got no one to protect you. Because your own men are the ones that will prey on you. But no, they are like hyenas on you. So who do we turn to? Our children, who are they going to turn to? No one. No one is going to go near our women. I'll tell you something, any black man that touches will end up in jail for 20 years. 20 years. A white man will go to Africa and kill a black person who walk freely. Because there's no men in Africa. If you look at them, let them all wear dresses. Because okay. There is no African child that is supposed to suffer with the amount of resources that we have in Africa. Every child that is born in Africa is a multi-millionaire. If Tarissa's organizations repass gold in Africa, my diamonds is some Africa, go to Congo. Look at how we are suffering, and you can tell me that there is men who Africa women. There are no men in Africa. There's only girls because they like to dine with their oppressors. When they are wearing their suits and they are choking with their ties, suffocating them with their ties. We'll get up at the same table and they think they're selling you for peanuts. It's not fair. I'm a wounded woman. I am wounded. I don't have a mother that is suffering in Africa. No. My mother just died. I don't have a father. I don't have anyone. I've got my relatives are those Africans, but in Africa, those are my sons and daughters, mothers, grandmothers. But it pains me so much that why can't a man at least have mercy, have pity on their own people and say, please, let's rise, let's join forces together, let's work together as Africans. Okay. I am helpless. And if I insulted anyone, I am very, very sorry. No, people are agreeing with you actually. I am speaking from my heart, from inside of me. I can feel you. I can feel the pain inside of you and the passion to change things. We need to change things. You can't be, that we're supposed a village would look after them. It's lazy. I'm the village, yes, I think it's Mwana one. But yes, lazy, you're talking about Mwana, I'm not saying it's one in Zimbabwe. By grown-up men, by having sex with her, preying on her, giving her 50 cents or $1. When is that the footage you're wearing? Papa ndo bvumirani. Apo tiri chose stele 100%. I am very angry. I am just so angry. I've never, sometimes I say to myself, I spend time, trying to help Yet they can get money per door. What about those my brothers and sisters, daughters, sons? Chembere, chinobva chandirwadzisisa chembere dzinondibata harawa dzinondibata varidzi venyika vanobatwa kunge imbwa. And you think you prosper, you will never prosper as long as those old women Zimbabwe is a spiritual country. Is a spiritual country. Zimbabwe is a spiritual country. It's a spiritual country ndakanzwa kuti mudzimu wacho kuZimbabwe unosvikira pana 30 rishas. Mudzimu wa kuZimbabwe.
ipapo handingade kuti ndiitauriwo zvangu kuti mudzimu wekuzimbabwe unosvika pana Taterishas nekuti inazva ndaona mudzimu unoda tsvina ba. And I'm not saying kuti Taterishas tsvina. I'm just saying kuti magariro emunhu nemaitirwo emunhu ndiwo anotaura kuti munhu ane svikiro repamusha. Mukadzi kana kuti murume kana aine svikiro aribatwe matambirwo anoitwa nesvikiro reZimbabwe ndosaka zvinhu zvisingafambi zvakanaka. Svikiro aritambwe naroba. Zvinonzi kana mudzimu wenjuzu yakachena inoda zvinhu zvakachena zvega zvega. Munhu ane mudzimu wenjuzu haadari nevarume hopo. Munhu ane mudzimu wenjuzu haangotaura pese pese ba. Munhu ane svikiro chairo remuZimbabwe muya. Kana ndiri kukunyeperai patime yandiri kutaura inoyi, ndipewo 6 months chokwadi chese chichabuda. 6 months? Give me maybe less than 6 months chokwadi chese chichabuda. Okay. So hapana zviri kuzoitika pa 6 months? Hakuna matakanyanya ese ari kuitwa kunzanzi ninge ane svikiro. Munenge muchitsika mbuya nehanda. Kana kuti sekungaguri kana kuti asi ndo vanhu vamunenge muchiita kuita matakanyanya navo. You don't do that. Sasha waboteka tichazana kuti aya kunituka openga iwe kondiye akataura waneka anotaura kuti mudzimu weZimbabwe unosvikira pandiri akataura kuti mudzimu weZimbabwe unosvika pandiri ini akataura ega mukamuteka. Ndosaka ndati kuZimbabwe kwakazara. You know what? That's why we never prosper. Amuzive kuti zvinhu zvekuteerera. Amuzive zvinhu zvekuteerera nezvekusateerera. Shuwa nai. Ane svikiro remuZimbabwe anogara muZimbabwe ataure chaizvo kuti ndasvika pano ndini nyingi. Munhu ane svikiro Zimbabwe inoyera. Zimbabwe inoyera zvekuyera zviya. Musapota muchitamba nenyaya yekuti anzi munhu anoti ini ndine svikiro reZimbabwe ndakagarwa. Unogarwa neZimbabwe uri kupi naye vanhu vaMwari wedu? Musadaro. Okay, aiwa tikutodzidzawo atisiyi kutodzidzawo atisiyi. Aiwa munofanirwa kuziva kuti chirungu cheteka ndochanyanya kubata maziso evanhu vemuAfrica, vanhu veZimbabwe. Ndosaka muchiona kuti Southern Africa yakadhererwa zvekudhererwa zviya when it comes to culture, because hatina culture chaiyo. We don't have our national dressing. Hatina chinonzi chirungu ndochatakabatira pamusoro. Takabatira chirungu pamusoro, zvekubatira chirungu pamusoro zviya ndochatisvitsa patiri nhasi. Chirungu ndochatisvitsa patiri. Because tinoda kuita vanhu vanoziva stereki nekuti akataura word 1 or 2 rechirungu zvobva zvanzi ndakwira manera. Chirudzi chako. Nekuti ukaisa chirudzi chako pamberi ukasadiridza midzi yemuti masanzvese ayaya kana ibvi anooma. Saka kana muchitaura nyaya dzemudzimu weZimbabwe kataurai mune tariro. Musangotaura kungoti chete because ndogona kuvhura muromo muchitaura kuti inini ndakadai so. It's wrong. Hazvisipoba. Ityaiwo nyika yenyu. Spektai nyika yenyu. Totodzidza zvekubva kwamuri vanhu vakuru zvenaye asikakoma musati tuke totoda kudzidzawo kubva kwamuri kuti titogozivei. Saka matipa 6 months pari kuitikei iwakoma. Saka munhu wese anongouya pauri achingokuudza kuti izvo ningirikini ndinosvikirwa nemudzimu wakadai so unotobvumirana nazvo. Ko zvinondogoziva kuti zvemudzimu zvinoshanda sei here vakoma? Handizivi ini. Hakuna munhu anosvikirwa nemudzimu anoenda papublic achienda kunoshambarara kuti ndine mudzimu mani. Mudzimu unotaura wega. Mudzimu unotaura wega. Hakuna munhu anoenda kunoshambarara paningirikini. Iwe wakambona muroya achibhururuka masikati achikutaura kuti ndiri kubhururuka nhasi masikati? Hakuna, asi kuti kuna umwe wakazombobatwawo masikati vari muchindege.
ameno but ndikungokutaura kuti izvoka to not be fooled by zvinhu zvekungoti vanhu muri kunakidzwa nesocial media motanga kutaura zvimwe zvinhu zvekuti kana mwana mudika ne2 years unomutaurira anozviona ega kuti no, this is rubbish. Yeah. Saka matipa 6 months pari kutyeka kuma. Social media to prosper. You use this social media to prosper. You use this social media to help. Batsira vana vari kutambura. Akubatsira tinobatsira hedu pano ayo kubatsira ise hedu pano tinobatsira tatoita interest nenyaya kuti pa 6 months pane zviri kuuya apa. Tiudzeiwo pa 6 months zviri kuitika. Kota ndina kuziya ndida kuti ubva watodeleta ningekine because unondikuwadzisa please. Ndenge ndakuda kuenda kumusha and please. Pana anoziva kuti mutaura ndiani? Who knows who is talking? No one knows. Hapana ntomboziva kuti vanhu vatotaura matheory zavo, vamwe vakati ndikuki, vamwe vakati ndisabhina, vamwe vakati hapana kutomboziva kuti ndinataura, saka don't watch. Saka vamwe vatodhanzi I support you caller pachivanhu chedu apa. Vamwe vakati saka todini nenyika inohuyerwa. Vamwe vakati still backwards nyika itongwi netsvimbo oro mudzimu. Vamwe vakati anzi teererai mudzimu uri kutaura. Vamwe vakati teererai mudzimu uri kutaura pa 6 months. Pamwe ndimi mudzimu kola. Pamwe ndimi mudzimu kwaine umwe teererai. Akabva kumusha wake, you see, ndosaka vanhu ndosaka Africa iri pairi zvinezvika because iyo nyaya yekungopembedzera kuti anzi nyika haitongwi nesvikiro nemudzimu. Chinonzi Holy Spirit ukavaudza kuti Holy Spirit mukanzenda munodya huswa makuenda munodya huswa ndochi ichocho. Zvakasiyana nechimanje nekuti Holy Spirit nesvikiro zvakasiyana. Zvakasiyana chi if you tell me kuti chinonzi Holy Spirit chi. Kana Queen achienda kunopunza bhodhoro reshampeni kana rewine paship every year. Anozviitire izvozvo. Hatozviziviwo kuti Queen kana totozviwawo nemi kuti Queen anoputsa bhodhoro rewaini pa every year. Tasatozviziviswa. She does that every year. Okay. Tarisa machira anopwa nemapriest nemanhingini. Tarisa macolors emachira iwayo. People have been fooled for all these years and nanasi you are still fooled by these people. Tangai mambo kana pana nepeni nepepa tora unyore past oenda kunogugula tsamba yakanyorwa na King Leopold II. Okay. Kana maverenga tsamba iyoyo mozodzoka kuna SIS MELLY muvaudza kuti manzwa chipa tsamba iyoyo. All right. You are still being fooled until to this day, not knowing kuti izvo when Bible rachinjwa zvakare. Endi nharo dzinenge dzichiitwa nemunhu mutemaka anoita nharo dzekuda kuzvita murungu, kuda kuzvita murungu uri murungu era usi murungu. Okay. Muchinese, China yakasprosper. Chinese was very very yakanga isina chainacho. Now they are on top of the world. Vari kubatwa nenhingirikini, vari kuenda kunonamata Mai Maria murungu nakanoti Jesu murungu. It's pathetic if nharo dzinoitiswa kana kuti nemunhu anonyatsoziva kuti izvo no. Apa takaitwa sei we've been conned for all these years. It's time to wake up. It's time to rise and shine. Pane kuda kuramba makangotsikirirwa chete kuti hanzi nyika haitongwi netsvimbo, nyika haitongwi nesvimbo. Koyo svimbo yacho iripiko imi? Koyo svimbo yacho iripiko nayo yakoma? Ndikubvunza kuti chechi chinochinji chinonzi Holy Spirit. Holy Spirit. Mweya mutsvene. Zvakasiyana kusvikirwa muchechi nemunhu ari kusvikirwa mumba. Musana handiwoziva hangu. As I said, that I'm just a wounded lioness, and sometimes I've been quiet for a very long time and having to ndichingoita basa rangu on the ground ndakanyarara for all these years. And I thought maybe it's also time to say something because enough is enough. Although I didn't really know but it's okay. It is well.
No, it is well. It is well. Hamuna kunzwa henyu chete pandau hamuna kushisa mupfungwa semunhu ari wounded. A lion that is. I thought you said kuti une munhu pafoni. Aiwa apa zvekuti ndemunhu zvokuti ndatozokudropa ndichiti mirai ndifona ndatokudzai kudhara. Pamatanga kufona ndichiti muri kufona ndiri kudropa ndiri kuonai ndiri palive. Mukati uri palive. Ndikati kwakuindawo muchikura vakoma makuenda muchikangamwa. Akurambwi tokotokwa tiri kutongoenda zvese tese todi bedway. Because vamwe vatadza kusvika pandikini iwe Amen. fema nenyasha dzamwari. You have to what? You have to unoza kutenda unofanira kutenda Mwari. Chokwadi. Unofanira kutenda Mwari. Saka imi vakoma zvomozoita mune nhamba dzangu dzewhatsapp. Nhamba dzangu dzewhatsapp munadzo. Imi kana mazogara pasi mukaita game plan yamukaronga plan yacho mondiforwardirawo ndoona kuti tozvifambisa sei. Okay, thank you very much. All right, nice talking to you and nice to have me on your platform, but please delete it. Don't worry, hapana titombodelete because hapana kutomboziva kuti ndiani. Vanhu varikunakirwa nezvamukurotaura zvatobvunza mubvunzo kuti hanhei kunyaya yetsvimbo zvine imi makuti makuda kuenda ukaitiudza kuti tsvimbo iri panani vamwe vakati mudzimu uri pamuti saka idhibheti iri kuitwa mucomment section rinondinakidzawo zvaro. But I don't know because ndakangoona zvangu pasocial media vachinzi tsvimbo iri kudiwa tsvimbo iri kutsvagwa but I don't know. Takazvionawo kuti tsvimbo kwai tsvimbo ikawanikwa ikangowanikwa tsvimbo chete zvinhu zvanaka saka tikusho kuti kana muchitiziva vanhu kana muchivhenekwawo semi vanhu nemaspiritual eyes mukaonawo pane tsvimbo tibatsire taudzokera kumba please. Toda kuenda kumba. Zveshuwa ikokumba kunoda kudzokerwa ino haungangoramba wakangoita muranda kumwe musha wako uripo so it's everyone's need. It's my wish, it's a lot of people's wish kuti izvo aiwa taakuda kuenda kumusha but as I said kuti izvo I think if all women can put our heads together and say right this enough is enough hatisi kurwisa anyone but we just want changes, we just want some answers. That's all. It's not about apana munhu ari kuda kurwisa, it's all about changes. It's all about wanting to be treated like a human being. It's all about wanting whatever the wealth that is in Zimbabwe should be shared amongst the children of Zimbabwe. Nekuti ivhu riya ndere mwana wese wemuZimbabwe. So why should one anokwanisa kuwana chekudya nepekurara and the majority of those, especially those kids, don't have anything? It is painful. It is very, very painful. Okay. Kune munhu vanenge vachinyatsozivisisa kuti izvoka no, as our fathers, as our dadaiwo nesu kuti izvo madzimai edu kana kuti vana vedu and clothed your orphans, your harawa dzenyu netembere mawidows. There is wealthy in Africa. Apana mwana anofanirwa kusafa. If I can tell you, there is no child of Africa that is supposed to suffer today. Hakuna mwana muAfrica anofanirwa kunge achisafa. Some vari kudyiwa nemakarwa vachikrosa Limpopo kuti vaende kuSouth Africa. Please have mercy. Mercy. Tsitsi dziri kupi dzakaenda kupi. Vamwe vari kupararira kuLibya in the Red Sea. What is wrong with us? And when you come to Europe, the money, Europe will never survive without Africa. The world cannot survive without Africa. The world can never survive without Africa. Mwana wemurungu anoziva inonzi chocolate. Mwana wemurungu anoziva inonzi gold. But there's no gold here. Hakuna kana miti chocolate harimwe kuno koko. Hairimwe kuno. What is wrong with you people? Kusafisa. Our forefathers have suffered slavery. So what is the difference between a big brother cannot Ian Smith with what is happening now? Change is just here like that. Okay. It's very, very painful. Let's focus on how we can actually maybe build our country. But it's not build a say. Parekana pasina mkana wacho.
You want to buy a nice car, but potholes, Zara, can I put it yakanaka, unoipfekera kupi? You want to wear your nice shoes, uchifamba muharare muya but motoona gumbo ranyura muningirikine mupoto. It's not funny, and because kana wagara kunokuka inini I travel. Unoona marodi kunokuka ungaza ukaminyuka chete neni. Wotora picture yepa waminyukira ipapo. Kana pane kagomba kanga kari ipapo. Unobhadharwa. Unobhadharwa. Sure. Unobhadharwa. Zvenyu You get paid. Government inokubhadhara. And I'm not talking about small money. You get paid maybe 5 or 10,000. Kungominyuka kuenda kuhospital nekuti waminyurwa nekagomba kanga kari murodi. So they make sure kuti vanogadzira marodzi avo. Yapakaipa inga zvenyu mugere. Mamugere. Unobhadhara. But what I'm telling you is that the world doesn't need, Africa doesn't need the world. It's the world that needs Africa. So why looking after outside children? And if you go in certain places, I've got this and multi-million South Africa my diamonds underwear because they don't suspect a white person. And they will say it openly. But they will never, if you want to be rich, go to Africa. Go to Africa. And you come out ukauya kubva kuno kuchenda kumusha unoona vakati zisonewe varungu vari pamberi pako vanenge vakatakura zvavanenge vakatakura vavamisa but vanomisa iwewe mwana wekupisha kwavo vanoonesa ndondo iwewe. It's not. It's a vicious circle. Especially near racism, inorwadza. It's too much. It's too painful. It's too painful. But you just don't know what is. Sometimes munhu unotadza kana kudya. Nekungofunga kuti izvo zvaundaona apa. But how can I help this person? Helpless. The woman mwakazvarira panze manje hanzi kupi kwakazvarira panze tikaona video yemukadzi azvarirwa zvakati ngazvarira hake kungafanira ndakazvarirwa mumba ene ndakasununguriswa nemunhu mukuru chaizvo. Saka I am not bothered but ndakanga ndiri mumba handina kuzvarirwa panze. Right. Saka kana muchinge maita game plan mondipa mayouth azere mozotipa toona kuti tashare game plan nemayouth toona kuti zvofamba sei. Aiwa, I will come back to you. Definitely, I'll come back to you. And what I'll do is ukaenda ndichakukandira number yangu pa messenger and then wondipa yako I will give you the number of Nikikini Mundu ani ma 1-2 ekuti tikwanise kubatsirana. Game plan yachitaura iyoyo. It's all about just kungosimudzirane. Haisi ine uvengi mukati kana kuti but ndeye kuti tisimudzirane tibatsirane kana nevana vedu vari muSouth Africa vari kunze kweZimbabwe kana kuti vari muZimbabwe imomo. You never know, Mwari vangangotitira nyasha tikakwanisa kufundisawo zvatinenge tangofundisa just to help kungobatsirana chete kuti zvinhu zvifambe. Okay, aiwa pakanaka. Alright, wakoma maita basa morera zvakanaka ka ndozokubata kuseri. Aiwa ndatenga chaizvo. Alright, wako. Okay. Sharp. You. Diaries, no, hapana day remahara pa diaries. Hapana day remahara pa diaries. Guys, nyaya dzatanga tinadzo madzinzwa nhasi kuti dzakamira sei, right? Nyaya dzatanga tinadzo nhasi madzinzwa kuti dzakamira sei. Handika. Saka guys, musakanganwe vari kuda kubata kuti batsire vasikana vaya vakadzi vari kujere vaya please. Let's put even ma 50 rand. Vanoona yekutamba ma 50 rand iwe Sasha wandorondorera kuna gurundoro kuti nditukwe. Rondorera kuna gurundoro iwe kuti nditukwe. Manje handisiri ndataura. Handisiri ndataura. Chiro kandituka ino anozati ndokoseka.
right. Saka ndo plus grundura mfeso wangu. Saka ndo nyaya yanga iripo guys. Ma 50 rand tobatsira vakadzi vaya voita handitika kune vaya vakanga vatenda kutibatsira pamwana vaya webofu yaya kuti akwanise kudi kuenda kuchikoro akwanise kuenda kuchikoro. Please, this is the time manzwa zvitaurwa kana tangopuwa fomu racho then todi tofamba nebhora handitika ende zvakare musakanganwe ari papicture uyo picture iyo yakagadzirwa nacool canvas handitika cool canvas kana uchida picture yakafanana neyoyo cool canvas paararapa mwana uyu ndiye ari kuita zvinhu izvi ndiye akagadzira zvinhu iro rakakura zvekuti anomaona unongobata cool canvas anokuita yako kana uchida nemhuri dzako zvine masaizi akasiyana siyana unoita nesaizi yaunenge uchida iwewe muchida namba dzacool canvas get hold of me kuinbox ndokupai let's support vana vechidika ya mayouth ari kuzama kurarama zviri straight forward handitika ende 2 mahamba musakangana mahamba mazimbai machokorate mayogurt handitika kana uchida yemapoloni iripo musakangane zvakare ewe kana uchida yemapoloni irimo yemajusi nemapoloni hamba irimo handitika please motenga yowe motenga zviri motongotenga handitika zvinenge zvichingofaya. So guys, mararabo, God bless you. Tobatana zvakare mangwana muchikamu chinotevera.